kundiudza kuti ndimi makafanira nerumbidzo, ndimi makafanira nekukudzwa. Makanaka, makatendeka Ishe, vari pamadzimba ose tauya Baba, ndimi makatizika mutsvene. We are not of our own, O Lord, but we belong to you, O Spirit of the living God. Mangwanani ano tinoti muri mutsvene, mangwanani ano tinoti makafanira nerumbidzo, makafanira nekukudzwa. Shumba yerudzi rwavaJudha, gamuchirai rumbidzo dzedu mangwanani ano. Titarirei nekufara, taungana sekereke. Umambo ndewenyu Jehovha, utsvene ndewenyu Baba. Taungana muvena warishima, kuzokunabatai mutsvene. Imi makasika munhu nemufananidzo wenyu Baba, kuti agokudai, agokurumbidzai, agokunamatai. Mangwanani ano Ishe, tauya kupa zvipiriso zvedu, tauya kupa zvipiriso zverumbidzo. O mutsvene muri Mwari, mutsvene makatendeka, makafanira kukudzwa. Tinokuongai mangwanani ano, hakuna wakafanana nemi, hakuna wakafanira nerumbidzo. Mweya mutsvene rumbidzwai, mweya mutsvene puwai mbiri. O vakarishimanda, reravozana rakashima, o remahanda, relerevozana. Thank you for our salvation. Thank you for loving us, O Lord. Thank you for redeeming us, O Lord, from the kingdom of darkness and calling us into your kingdom of light. Father, in the mighty name of Jesus, we honor you, O Lord. We honor you, O Father. You are worthy to be praised. You are worthy to receive the exaltation. Be glorified, Spirit of the living God. Makatendeka mutsvene. Toda kungodzokera pamberi paMwari and stand on behalf of our nation. Toda kungoenda pamberi paMwari tingokumbirira nyika yeZimbabwe. The past couple of weeks, I've been coming across many disturbing footages on social media. Wona kuti the level of hardship, the level of suffering, pain and torture that some of our people are going through. It is really painful. It is really sad. Asi ndinofarira shoko ratakaparidzirwa mavhiki apera. Hanzi hatibvunze Mwari kuti why. Hatibvunze Mwari kuti ko Ishe zvaitikirei nemutoo uyu. Asi let rather our response be, where are you taking us, Lord? Where are you taking the nation of Zimbabwe? Mangwanani ano toda kungoti Ishe mukurwadza kwazvo. Baba murimo musituation yeZimbabwe. Imi makamira kuti Lazarus atange afa. Onuwa mosvika 4 days later. Mota musivere kuti ndakazviitira. Kuti umambo waMwari ugooneka. Mangwanani ano toda kungoti umambo wenyu Baba. Ngauburukire kunyika yekwedu. Iro shoko raMwari rinoti in the flow of his kingdom. Oh, there is righteousness, there is peace and joy. We just want to remind him this morning kuti Baba makati muumambo wenyu mune ruponeso, mune kusunungurwa, mune kudzoreredzwa. Ngatingoendai nenyika yekwedu, tingokumbira nyasha mangwanani ano. Mutsvene makatendeka, Mwari wenyasha, Mwari wengoni. Oh, mutsvene munoziva. Hanzi munoti Mwari azive here. Jehovha munoziva Baba. Vari kupinda nevana venyu, vari kupinda nevana veZimbabwe. Asi mangwanani ano mutsvene takamira pamukaha Baba, inotaura nyasha. Ngoni dzedenga ngadziburukire panyika yekwedu. Rapai nyika yekwedu. Umambo hwenyu mutsvene ngausvike muchinda werugare. Ngauburukire panyika yeZimbabwe. Imi munorapa nekuporesa. Vakati Lazaro afa Baba, Lazaro anuwa Ishe. Asi makati kuti umambo wangu uonekwe. Oh, mangwanani ano mutsvene, Mwari wenyasha,
Atara bosenda. Anana boshika makaushuma. Oh, mutwene mubashamisa. Mwari wenyasha. Mwari wengoni. Tinokurumbidza mutwene. Rangarirai vano venyu. Rangarirai vano venyu. Ndimi wanga munogona kuvarwira. Ndimi wanga munogona kusikibura. Ndimi wanga munobvisa misozi. Pamatama evanove vano venyu. Oh, makatendeka. Misozi ngaipukutwe. Misozi ngaipukutwe baba. Misozi ngaipukutwe ishe. Nezita raJesu. Mutwene muri Mwari. Makanaka makatendeka. Era remosanda ramosha. Era tete remosanda. Oh, in the mighty name of Jesus. Be glorified in our nation. Be glorified, Spirit of the living God. Let your will be done, Almighty God. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, Almighty One. We glorify your holy name. Hallelujah. Amen. He is a faithful God. Ndimwari vakatendeka. Mangwanani ano todangodzokera pamberi paMwari zvakare. Tingoti, I want more of you, Jesus. As individuals, as families, as Rudapoti Prayer Center. Toda kungoti Baba, we want more. We hunger and thirst for your righteousness. Hatina kukwana tisinemi. Chitikwanisai mangwanani anu. Mudikari, the kingdom that we have inherited. It is full of goodness and mercy. Hatisati tatomboziva zvizhinji. Zvatinoziva zviduku-duku. Asi mangwanani ano tiri kuda kuti Ishe. Usher us deeper into your love. Usher us deeper into your faithfulness. Ndinofarira Pauro. Mashoko anotaura. Kuna vaEfeso. Andoti end. May you have the power to understand. As all God's people should. How wide, how long, how high, and how deep His love is. May you experience the love of Christ, though it is too great to understand. May you experience His love. Then you will be made complete with the fullness of life and power that comes from God. Mangwanani ano, tudangoti Ishe, we hunger for more. Ndinombozvibvunza ndakatarisa shoko raMwari. Ndakatarisa the patriarchs of faith. Kuti Dhavhidhi wakanga waonei. Mushure mekunge atadza. Akati Jehovha, musandisa mumaoko evavengi vangu. Ndirangei zvangu ndiri mumaoko enyu. Uvapo hwenyu ngaurege kundisiya. Ndinozvibvunza kuti Mozisi akanga onei. Pakati ndakusiya zveIjipita. Ndakusiya kunzi mwana waFaro. Hanzi nekuti akanga aona kuti kubwinya kuri pamberi pake. Kuti korona yanga iri pamberi pake. Yanga yakakosha nekukura kupfuura pfuma yeIjipita. Mangwanani ano ndinozvibvunza kuti Stephen akanga aoneiko. Akanga anzwisiseiko nezveumambo hwaMwari. Paanoti achitapwa nemabwe. Anoti varegererei Baba. Nekuti avazive zvavanoita. Vari kumuuraya. Vari kumutema. Asi akazara nengoni. Akazara nerudo. Akazara neukuru hwaMwari. Anokumbirira kuregererwa kwavo. Ndinozvibvunza. The depth of understanding. The depth of revelation. Toda kungoti Baba, we hunger for more. More of your love. More of your humility. More of your forgiveness. More of your faithfulness. Tizadzei mangwanani ano.
ivo vanoti vane nzara nenyota vachapuwa mvura yekunwa. Mangwanani ano ngatingoendai pamberi paMwari tingoti, help us to choose you above all else. Help us to choose you above the lust of the eyes. Help us to choose you above the pride of life. Help us to choose you above the lust of the flesh. Mangwanani ano Mutsvene werugare, ndinokutendai Mutsvene. Usher us into a deeper relationship with you. Usher us into your glory, Almighty God. Usher us into your faithfulness, that we may know you, O Lord, that we may know your ways. Moses anafudza Baba akati munondituma Jehovah kuti ndinoburisa vana venyu, asi hamuna kundiudza kuti ndinoenda nani. Makati ndichaenda newe. Mangwanani ano Mutsvene, uwapo wenyu ngaurege kutisiya, uwapo wenyu ngautizadze, miri yenyu ngaitizadze, kugona kwenyasha ngakutizadze Mutsvene. Oh, Mwari wamadzimwa ose, rumbidzwai pakati pedu. Mweya Mutsvene tine nzara, Mweya Mutsvene tine nyota. Unoti kumukadzi muSamaria, naiwaiziva chipo chaMwari, nai anokukumbira mvura, waimukumbira mvura venyu, waimukumbira mvura yeruponeso. Almighty God, tinokumbira mvura yeupenyu, tinokumbira mvura yeupenyu. Oh, Mutsvene wenyasha, Mwari wenyoni, Mwari wetsitsi, tizadzei nembiri yenyu, tizadzei neukuru wenyu, nekugwana kwenyasha. Almighty One, teach us your ways, teach us your truth. Grow us deeper, Almighty God. Grow us deeper in your love. Grow us deeper in your faithfulness. Oh, makatende maisha, Mwari wenyasha, Mwari wenyoni, Mwari wetsitsi, tinokurumbidzai Baba. Sheka makashima taungana Mutsvene, chitizadzai Baba, chitizadzai nembiri yenyu. Ndimi tsime risingapwe Baba, ndimi tsime risingapere mvura Mutsvene, tauya kutsime risingapwe Baba, chitizadzai Mutsvene werugare. Oh, tidzidzisei nzira dzenyu. Makatendeka Ishe, makatendeka Mutsvene, Mwari wenyasha, Mwari wengoni. Rumbidzwai Jehovha muzita nemuropa raMambo Jesu. Haleluya. Tina Mwari vane nyasha, tina Mwari vane ngoni, tina Mwari vakatendeka, Mwari vanotarira vanhu vavo, Mwari vanotura mitoro inorema, Mwari vanodzikinura, Mwari vasingakundikana. And there is one thing that I know, everywhere that I go, that Jesus Christ, He has never failed. He has never failed. Mudikani mangwanani ano, in that situation, tina Mwari vasingakundikane, tina Mwari vanopindurane moto, tinaye anotura mitoro. Mangwanani ano tina kungoenda pamberi pake, tingoti takurai mutoro Baba, takurai mitoro inotiremera, patapinda mukati megoteka rino. Muye anoti mumba mangu mune kudzikinurwa, mumba mangu mune kusunungurwa. Ngatingoendai pamberi paMwari, tingoti Jehovha kuda kwenyu ngakuitwe mukati meupenyu hwedu Baba. Takurai mitoro inorema. Mweya Mutsvene wenyu ngaufambe, Mweya Mutsvene wenyu ngauseche Baba. Pasina kukwana ngapakwaniswe, pasina rugare mangwanani ano, rugare rwedenga ngariburukire, rugare rwenyasha ngariburukire. Search, Holy Spirit, search. Search your church, Almighty God. Search your church, O Spirit of the living God. I declare your healing
Tinotaura nyasha. Mwari musingakundikane. Mwari musingakundikane. Tinoonga muchena werugare. Imi munogonera vana venyu. Munorangarira vanotenda mamuri. Vamakati havazonyadziswe vanotenda muzita renyu. Mangwanani ano tinotenda. Tinopupura kutenda kwedu. Tinopupura mbiri yenyu Baba. Itirai kereke yenyu zvakanaka. Itirai mhuri dzose zvakanaka. Itirai vana vedu zvakanaka. Itirai vapfudzi vedu zvakanaka. Nyasha dzedenga, kugona kwedenga, ngakutungamire nekurwira, ngakugonere kereke. Mangwanani ano simba reruponeso ngariburukire panzvimbo ino. Simba rinoyera mutsvene ngariburukire panzvimbo ino. Simba remuchinjikwa Baba ngariburukire nekuyambutsa. Yambutsai vana venyu Baba. Imi makapatsanura gungwa idzva kuti vana veIsraeri vagoyambuka. Makungwa ari mukati meupenyu hwedu ngaapatsanurwe nezita raJesu. Ngaapatsanurwe nezita raJesu. Vanotenda vagopfuura. Vanotenda vagoyambuka. Vanotenda vaitirwe zvakanaka. Baba, nezita raJesu. Mweya mutsvene muri Mwari. Mweya mutsvene munoshamisa. Ndinokutendai Baba Jesu. Oh, makanaka makatendeka. Mune nyasha mutsvene. Mune ngoni Baba. Are marashema. Are bashema. Are rabashema. Mweya mutsvene vaMwari. Oh, leave no place untended. Leave no space unturned, O Spirit of the living God. Leave no space unturned, Almighty God. Ukuru wenyu ngauratidzwe mutsvene. Kuyambutswa kwevana venyu. Kuyambutswa kwemhuri Baba. Kuitirwa zvakanaka kwemamarriages. Kuitirwa zvakanaka kwevana vamakatipa. Baba, nezita raJesu. Simba reruponeso. Simba reruponeso Baba. Ngariburukire pakereke yenyu. Kuyambutswa kwereshima. Oh, makanaka makatendeka. Mweya mutsvene rumbidzwai. Oh, makanaka mweya mutsvene. Ndinokutendai Baba. Hallelujah. Amen. Toda kungotenda Mwari zvakare. Nemunhukadzi. You are highly favored. You are made in the image of God. You are dearly loved. You are precious in His sight. The apple of His eye. Mangwanani bano. Be reminded that God loves you. The faithful one sees you. The faithful one sees the pain. He sees the suffering. He sees the heartache. He sees the heartbreak. And here this morning, we just want to say, Lord, mend those broken hearts. Mend those broken hearts. Make them whole in the presence of your glory. Mangwanani ano toda kungoenda nana mama. Tingoti Baba, itirai vanasikana venyu zvakanaka. Ngavapuwe simba, ngavagonerwe nenyasha. Kumanya mujawo vavakadanirwa kunzana mai. Ngavapuwe uchenjeri wedenga. Wekutarira mhuri dzamakavapa. Ngavapuwe uchenjeri wedenga. Kuti kana zvarema vanoenda pamabvi. Vachichemera kuna Mwari vanonzwa. Vachikumbirira nekuda kwemhuri dzavo. Ngatingonamatirai vana amai vari pakati pedu. Tingotaura nyasha pamusoro poupenyu hwavo. Tingotaura kugonesa kwedenga. Mweya mutsvene tinokuongai. Mangwanani ano ndinokurumbidzai. Rangarirai munhukadzi wese Baba. Vari mukati menzvimbo ino Ishe. Tiri kuuya navo vanasikana venyu. Ngavagonerwe nenyasha. Ngavasimbiswe nemiJehovha. Ngavasimbiswe nemweya mutsvene. Makavana makavanana. Mweya mutsvene chiitai kuda kwenyu.
nzvimbo ino ngaitirwe zvakanaka. Simba renyu Baba, mweya wenyu Jehovha ngauburukire pavanhu, mweya wenyu mutsvene ngausimbise vanasikana venyu, ngaukonere vanasikana venyu, mbiri yenyu ionekwe mutsvene. Wamasimba ose tinokurumbidzai, tinokutendai. Rumbidzwai mutsvene. Praise and worship ichiuya, toda kumbosuma service yanhasi muruoko rwaMwari. Tingoti kuda kwenyu ngakuitwe, umambo hwenyu ngauburukire panzvimbo ino. Simba renyu Baba, let it fall fresh upon your church. Ukuru hwenyu ngauonekwe. Ngatingoendei pamberi paMwari, tingokumikidza ushumiri wose mumaoko aMwari, kuti pariri kuparidzwa shoko pane zvose zviri kuita. There is a point of encounter with each of us that ushers us into the realm of the Spirit, that ushers us into His presence in the mighty name of Jesus. Mweya mutsvene makanaka makatendeka, tinokutendai mwanakomana waMwari. Maita enyu zvakare mutsvene werugare, nemumwe mukana zvakare Baba wekukunamatai, wekukurumbidzai. Mweya mutsvene gamuchirwai pakati penzvimbo ino, pakati pedu Baba, gamuchirwai mutsvene. Tinokugamuchirai, tinokupai mbiri, tinokurumbidzai Baba. Torai nzvimbo yenyu mutsvene, torai nzvimbo yenyu Baba. Tauya kwamuri Ishe, ushumiri wose Baba ngauzadzwe nesimba, ngauzadzwe nekuyera, ngauzadzwe nekupinda kwedu. Tinosuma service yanhasi, tinosuma yezvimirisi, kukuona kwedenga, kutungamira kwenyasha, vena rebosha nakashema, vena kosheka nakashema, neudzukuma kaudzuma, vena kasheka nakashima, neteta nakasheka, netata nakashima, vena rebosha nakashema, neudzukuma kaudzuma, vena kasheka nakashema, neteta nakashima, vena kateta nakasha. Baba nezita raJesu, chitorai nzvimbo yenyu mutsvene, chizadzai kereke yenyu neuambo hwenyu mutsvene werugare. Zadzai kereke yenyu Ishe nembiri yenyu samasimba. Tinokutendai, tinokuongai. Maita enyu mutsvene, maita enyu Baba, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Chingowana 5 or more vaunongomhoresa, ungofarira, ungomuti waita zvakanaka wauya. Zita raJesu. Mazambara ariyo ane runyararo, iwo mazambara rudo irwo rwatisanga, iro rudo muhake umufarire, iwo mazambara mazambara orudo irwo rwatisanga, rudo irwo iwo mazambara ariyo ane iwo mazambara oane iro rudo iro ratisanga orudo iro tempezesera iyo omasambara ariyo ane siwo
Usitero Jesu, hallelujah. Farani bawako, farani bawako, farani bawako, farani bawako. Jesu na shwela Calvary, Kaliba kalari bitsa. Iyo Calvary, iyo Calvary. Oh, Jesu na shwela Calvary, Kaliba kalari bitsa runa. Iyo. Jesu na shwela Calvary, Kalimambo. Iyo Calvary. Jesu na shwela Calvary, Kalimambo. Unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares. One more time. Cast your burden to Jesus, for lift Jesus higher, higher, higher. Lift Jesus higher. Leave Jesus higher, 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 higher. Leave Jesus higher, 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 higher. Leave Jesus higher, higher.
Anisimuta Jesu, Anikaza na mazimambo, Wanikaza na mazimambo, Wanikaza na Anisimuta Jesu, Wanikaza na mazimambo. Jesu, boko kuna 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 Jesu. Right, usado shamba. Waka soro rago.
Rekaini na matetezi wangu yo. Rekaini na matetezi wangu yo. Rekaini na matetezi wangu yo. Rekaini na matemari wangu yo. Usina begukara, die anokupa. Usina mufaro, die anoku. Sakara kaini na matemari uyo. Yajira kaini na matemaru mekane. Reka kaini na matemaru mekane. Jesus, hallelujah. Chibotini nebo yakho idambo phisa bachi bichana. Nasizware kungo fara chete. Chari phisa bachiro. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Oh God. Burukuna chaso. Ayamuromo unesimba sauno taura uchako. Ayamashoko anesiva. Ayore kakutamba ne masho. Ayare kakutamba. One more time. Ayamuromo unesiva. Ayamashoko anesiva. Ayore kakutamba ne masho. Munikani, ayore kakutamba. Let's go. It's a dream, one hour. Go with it, chete. Our dream, one hour. Go with it, chete. It's a dream, one hour. Go with it, chete. Ah, you know what it is, chete. You know what it is, chete. Okay. Oh,
Oh, mwari wangu simukaiwa. Muloni pasamanye nakuzwa muloni pasama teenagers come on muloni pasamanye mwariwa pamunoro papa pakataba muloni pasamanye kwishiwa Ishe munoni pasamanye Baraka naka veduwe Ishe baraka naka veduwe Makanaka Jesu, Makanaka Mambananiano, Makanaka Mario Kumusoro Kudenga, Makanaka Jehova Mambananiano, Makanaka Jesu, Utangari Buti Makanaka, Ichingari Makanaka Mambananiano, Uchingari Makanaka Mupeni wangu, Uchingari Makanaka Kumuni yangu, Uchingari Makanaka Kukeleke kwenu. Uchimari makanaka nekutidauya kuzorumbidza chingoti makanaka manganani. God is so good. He is so good. He is so good. He is so good. He got Mari makanaka. He got Mari makanaka. Manganani utimari makanaka. He is so good. Ku family yenu. He is so good. Kuwana wangu. He is so good. Kukereke. He is so good.
vakatinakira, vanotichengeta pasina muripo, vanotifumbamira pasina muripo. Iye akaroverwa paKalvari akati zvapera. Mangwanani ano une nyasha dzekuti Mwari makanaka nekuti munondifumbamira. Mangwanani anokudza Mwari. Rumbidza Jehovha. Kuti petakuimba kuti musatipfuura mangwanani ano, rangariraiwo moyo wangu nekuti wakanaka kwamuri. Musandipfuura Jesu babandi noche yemai imi marimu muka omborera deniwa bu sagi doya waje Jesu baba wagute janji wagudo yoshemera imi marimu gakomborera deniwa bu sagi doya Jesu tenzi wagudo imi marimu ukakomborera deniwa bu sagi tunatenda Yesu Baba nangagiri kufa usite
Tenzi wetu Yesu Yesu tochemerai Imi mwari Munokomborera vamwe Yesu Kukomborera kereke Mamalaniano Jesu Touya Mamalaniano Jehova Uchimari touya Mamalaniano Uchimari Dochemera Imimi Boka de Mutimurigari Mamalaniano Jesu Kamu Bito de Mutimurigari Kukomborera Lawe Memurikura Mafata Wange Marwari Munega Mamalaniano Memorico Comborera Lawe, Memorico Comborera Lawe, Regai Kutifura Mamalaniano, Memorico Passacha Lawe, Regai Kutifura Mamalaniano, Metiricuia de Gutenda Mamalaniano, Uchimari Educada Tawa Primaco Gotequa, Moyoredi no Gatinisqua, Moyoredi no Comborerua, Tauia Mamalaniano, Aura Jehova, Taura Naise, Umira Mamalaniano, Utamari Mutindauya, Kusokomborerwa Nemi, Mamuruku Komborera Lawe, Mamuruku Mafata Lawe, Nagarinayo Muriangu, Nagarinayo Muriangu, Nagarinayo Telekerekedu, Kaikomborerwa Mamalaniano, Oyoyedu Gairape, Oyoyedu Gaisimutirwe, Mamalaniano Jehova, Oyoyedu Gaipuesimba, Iamira Mutimunimari, Iemi Mukara Pachikaru, Munola Kukumirwa, Iemi Mukara Nyasa, Mamalaniano Mari, Rapai Moyoyedu, Tikomborerei Mamalaniano, Tisimutirei, Moyoyedi no Kudai, Musitara Jesu. Dakamuona Jesu, Hamire Kalvari, Akauda, Iwome Awangu, no Musiva Jesu, Namavangake, Abaiwa, Nekuda.
tinokupai mbiri yose mangwanani nekuti makanaka Mwari vane rudo, Mwari vane nyasha nesu, Mwari vanotirangarira, Mwari vanotirwira. We worship you, God, this morning. We honor you, our Father, in the mighty name of Jesus. Maita enyu Jesu, kuroverwa pamuchinjikwa kuti tirekererwe, kuroverwa pamuchinjikwa kuti tiwanirwe nyasha. Baba vangu vakatendeka kuvira upenyu hwako, vakatendeka kutiwanira nyasha mangwanani ano. Muzita raJesu weNazareta, we honor you, Jesus. We glorify your name. Father, we thank you. Mighty Hallelujah. Tichiri mumweya umwe chete iwoyo. Kuda kuti praise and worship imbosika painotiimbira zvakare. Timbosvika patinonamata sekereke. Titi Jehovha tauya kuzokusumai nyaya dzedu. Tauya zvakare kuzotsvaga nyasha dzenyu. Muimbi wekwedu aimba akati, wakabayiwa Ishe Jesu nokuda kwangu. Mvura zhinji kwazvo neropa zvikayerera. Timbosvika patinomusuma musharukwa kuti nokuda kwechikonzero chomuchinjikwa wenyu tiri pano. Tauya kuzochema nokurwadziwa kwedu, tauya kuzozadzikidza mufaro wedu. Ngatingosvike patinoimbirwa, tingomunamata, timurumbidze, titi tauya nenyaya dzedu Jehovha. Patinobuda mugotekwa rino, tizadzikise mutiitire zvakanaka. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise vanotaura chokwadi. Mwari havanyadzise chokwadi. Mwari havanyadzise vanotaura
vakarurama. Tinodzorera mbiri kwamuri nokuti muri Mwari wakatendeka. Tinodzorera mbiri kwamuri nokuti muri Mwari wakakura. Hallelujah. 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 Tichakamira kudaro toda kumbokwazisa Mwari vane rudo. Hallelujah. Mwari vasinganyadzise. Hallelujah. Daidzira hallelujah. Ngatidairisei zvakanyanya. Hallelujah. Chikonzero ndiMwari une nyasha. Adamu naEvhi watadza, anoti Adamu uri kupi? Zvikanzi ndiri pano handina kupfeka. Ndokutanga amupfekedza akati chiuya titaurirane. Haleluya. Chikonzero ndiMwari une nyasha. Haleluya. Ukaverenga kuna Mark, Matthew naLuke vanotaura nezvechifeve. Chinonzi nenyika ngatichitakei. Iye anoti kuona asati ambotadza ngaatore dombo atange kuchitaka. Paanotanga kunyora vanhu vanodhisapia. Haleluya. Chikonzero vamwe vaida kuti chifeve chitakwe. Chikonzero wane zvikwereti. Haleluya. Asi iye ndiMwari une nyasha. Tauya kuzotsvaga Mwari une rudo. Farira Mwari uyu. Haleluya. Haleluya. Vamwe vanomuti Jehovha Jaire, ndiMwari unopa nekuropafadza. Vamwe vanomuti Jehovha Shilo, ndiMwari unovhara pakavhurika. Haleluya. Iye utiziro hwedu. Farira Jesu mangwanani ano muzita raJesu. Haleluya. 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 Regai tisvike tichakamira kudaro tigamuchire mufundisi zvakare pamwe chete nevana nemudzimai vavakavapa. Tinokudai sekereke, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Tingatora hedu zvigaro zvedu muzita raJesu. Haleluya. Ngatiombererei praise and worship team yedu ichitora zvigaro zvayo muzita raJesu. Haleluya. Patakwazisana vamwe vanga vasati vasvika, imbokwazisawo ari padhuze newe kuti tina Mwari une rudo unotida. Haleluya. Ndochikonzero tauya kuzomunamata. Une rudo. Haleluya. Toda kusvika patinokwazisana muzita raJesu. Haleluya. Sunday school, how are you? Haleluya. Ngatigamuchirei vana vedu Sunday school. Haleluya. Thank you. You can go to classes. Egai tisvike patinogamuchira matinzi ari pakati pedu. Matinzi. Haleluya. Egai tigamuchire vakomana nevasikana. Mayouth ari pakati pedu. Mayouth, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Madairire enyu haazi evanhu vari kuda kutipawo muchato gore rino nai. Ingodairaiwo zvakanaka-naka sevanhu vari kuda kuti tizodyawo makeke nemabhonzo. Mayouth. Haleluya. Regai tikwazise vana baba vari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Vana baba vese nevari kushuvira kuva vana baba munguva pfupi iri kutevera,
tiri kukukokai, tiri kukukwazisai muzita raJesu. Haleluya. Nhasi regai tisvike patinongosimuka timbokwazisa vana mai vari pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Vana mai vese regai tikukwazisei takasimuka. Vana baba nevakomana imbosimukai. Vana mai nevasikana imbosimukai tikukwazisei zvakare. Nhasi toda kukwazisai takasimuka. Vana mai woye! Izuva ravo tongoda kuvafarira. Haleluya. Hanzi hapana kusina favor. Chero ukaenda parufu chaipo, vamwe vanodya nekabheji hapazoshayikwa kwasha, naana sekuru vepedyo vanodya nekanyama. Saka vana mai nhasi ndimi muri kudya nekanyama musevhisi yanhasi. Haleluya. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Zvekare ndoda kusvikawo pandinogamuchira vatungamiriri vose vari pakati pedu. Inzwai kugamuchirwa vatungamiriri vose kwamunobata muri. Mwari vokudenga akuripirei, akuitirei zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Ndisvike patinogamuchirawo hama dziri kutiona dziri online. Inzwai kugamuchirwa, tinokugamuchirai. Ivai nesu patiri kupinda sevhisi ino muzita raJesu. Haleluya. Tine hama dzatangawo kupinda nesu nhasi. Do we have any visitors who are here for the first time? Can you please raise your hands? Muri pamuri ipapo. Hama dzatangawo kupinda nesu nhasi. Ndokumbirawo musimudze maoko muri pamuri ipapo. Tikugamuchirei nenzira yapano paRoadport. Haleluya. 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 Handina wandiri kuona. Zvichida pane vakasimudza wandisina kuona. Kana dziripo hama dzakadaro, ndokumbirawo muuye kuno kumberi tikugamuchirei nenzira yapano paRoadport. Haleluya. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Tiri kufara kusangana. Hallelujah. Do we all understand Shona? Pana asinganzwi chikaranga. Hanzi tinonzwa Shona tose. Hallelujah. Regai ndikumbire kuti kugamuchirei. Ndichakumbirawo muzvintroduce nenzira yakadai. Ini pano ndinonzi Baba Jiriji. Ndinopinda pano. Ndine mudzimai nevana. Ndinopinda pano pasi pababa namai mufundisi Jiriji. Hallelujah. Zvakanaka kuti tizivewo kuti kana paine hama dzakukokai, kana makationa paFacebook, kana pane mamwe masocial media platforms edu, mutizivise. Uye tinonyanya kufarira vanoti vauya zvachose. Kana mashanya, kana mauyawo zvachose, munogona kutizivisa kuti muri amai here, muri baba here, muri sister here. Zvinotiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Amen. Ndinonzi Maisivanda. Ndinobva kumushando bva kuGweru. Ndauyawo pano kereke kutanga. Ndisingazivi kuti ndichange ndichishanda nemi zvachose here sezvataura. Ndinogara kuFlorida. Saka kutotanga kutsvaga kuti FM yandingawanawo iri padhuzewo inondiitira zvakanakawo kuti ndisanetseka pakufamba ndeipi. Kana iri ino ndichange ndichipindira pano zvachose. Asiwo ndikawana imwe muchandiregerera Baba Jiriji. Ndinoenda ikoko tichingotenda kuti Mwari ndeumwe. Pakuziva kuti kuno kune chechi, ndakaudziwawo neumwe wangu wandinoshanda naye, takauya kubasa tese. Iye achiti akokwawo namufundisi wepano. Ndokuuya kwandakaita pano. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aiwa, Mwari ndimwari wakanaka. Amen. Indinonzi Baba Mafure. Ndinobva kuZimbabwe, asi ndakauyawo nebasa. Pano ndakakokwa nababa namai Jiriji.
ndibaba wangu namai vangu panyama uyezve ndibaba namai pamweya. Amen. Saka pachinguva chandakatenderwa naMwari ndimbosenza ndiri kuno ndinenge ndichibata ndiri pano, nekuti kuZimbabwe ndo kereke yangu iyoyi ndinopindira kuChinhoi pasi pababa namai marimo kuChinhoi. Saka pano tine mapepa atakupai, mamwe mapamphulets amunawo anotaura nezvekereke yepano kuti tinobva kupi tichienda kupi. Zvakare pane mapepa aripo anozokumbirawo madetails enyu, phone number, address nechichi. Techingoita kuti utungamiri hwepano ugopota huchikufonerai huchitaura nemi zvikurusa nezvebasa raMwari. Haleluya. Tinokugamuchirai zvikuru, tatenda zvikuru. Regai tikuombererei muchitora nzvimbo dzenyu muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Uombereraiwo vaenzi wedu kusvika vachigara. Haleluya. Haleluya. Pamwe pacho magamuchirirwa aunoita anoita kuti pagarike panzvimbo pacho muzita raJesu. Haleluya. Nhasi tine ma-items haana kunyanya kuwanda, asi regai nditange nema-items andinawo pano. Yekutanga chakumbira baba Magwenzi vane item. Yechipiri inobva kuYouth, Sister Fadzai and team vane item. Yechitatu inobva kuSunday School. Yechina ndo inoenderana nezviripo nhasi zveMother's Day. Haleluya. Saka tingauya takadaro muzita raJesu. Amen. Ngaitiomberere baba Magwenzi vachiuya. Ndatenda muchandiregerawo inguva yangu yekutanga kusvika pano pamberi, asi ndinoda kungotenda Mwari nezvavanoita. Pane zvavanondiitira zvinondifadza nemhuri yangu pano pachechi. Ndakaona kumusha kana pakanzi paita nhamo, vanhu vanotenda vakwasha, kutenda varoora, especially vakwasha vanenge vava nemutumbo, ukanganwa kutenda vanhu vachera guva chaivo chaivo. Saka ini pano ndoda kutendawo mapurisa edu anochengeta mota panze apa. Vamutasa varipo here apa? Tidedzerewo vamutasa vasvike pano vamire neni kuno kumberi. Maita zvakanaka baba. Mupurisa muri kuona akamira neni pamberi apa, father ava vanotiitira zvakanaka. Vanenge vachichengeta mota dzedu isu takagara kumashure uko. Fundisi vachiparidza tichiti fambai munhu washe. Takachengeteka pano. Naizvozvo ndinovakorokotedza vakasvitsawo 47 years mazuva mairi apfuura ava. Chiti dai Mwari aramba achingovarangarirawo. Inini nemhuri yangu takafunga kuti tivapewo blessing yekubarwa kwavakaita. Tatenda. Haleluya. Haleluya. Ndinotenda. Mwari awaitire zvakanaka. Hallelujah. Tifarirei wose youth. Tifarirei vana mama. Farai. Happy Mother's Day, Mama. And happy Mother's Day, Mama. And happy Mother's Day, Mama Ngweku Youth. And all the mothers, happy Mother's Day. As the youth, we have come to do a presentation.
Saka tinenge tichibva from Genesis to Revelation, taking out the roles that our mothers in the Bible have done, tichirisa in the reality of what our mothers are doing now. Amen. Amen. Chatanga na Genesis. In Genesis, we meet Sarah, mukadzi wa Abraham, a woman who waited for years for a promise. Haana kurasa kutenda kwake, anga akamira muna Mwari. Akaseka paakaudzwa kuti you're going to have a child in her old age, but her laughter turned into joy. To the mothers who have prayed and waited and believed, kutenda kwenyu hakuwiri pasi. God sees you and he will make a good thing out of you. In Exodus, there is Jehoshaphat, the mother of Moses. Amai ava vakatya Mwari vakatenda muna Mwari vakaisa mwana wavo murwizi. Vanga vakatarisira kuti Mwari vachavanunura, vachava iwo the answer to her problem. Then there was Miriam, his sister, who watched over his brother throughout her lifetime. She became a worship leader and a prophetess. To the mothers who protect, to the sisters who lead, Mwari anokushandisa ine nzira idzi kusimudzira zita rake. In Leviticus, even though women are not mentioned much, but the book speaks of kuchengetedza our holiness, the mothers who use their households to teach their children, to bring forth fruits that know the word of God and live for God. Mwari vanokurangarirai, vanokushandisai neupenyu hwenyu kuti basa ravo rienderere mberi. In Numbers, we meet the daughters of Zelophehad. Vamwe munogona kusavaziva. But in this book, these children were daughters to a man who did not have any son. And they stood in front of Moses, vachitaura nyaya yekuti vaida inheritance yababa vavo. Vana ava tinotarisa kuti vanga vaina mai vakavakudza vachivadzidzisa nzira dzekuzvimiririra. To mothers who teach their children to stand with courage, tinokutendai ne these fruits that you are planting in us that make us who we are today. In Deuteronomy, we're reminded in Deuteronomy 6, verse 7, that we should bring forth our children with the word of God. They should know the word of God and live in it. Mothers are the first teachers of faith. To mothers who teach us, not just in words, but nekurarama kwavo, tinokutendai nemabasa ewaya. In Joshua, there is a woman called Rahab, a woman of courage and wisdom. Akawanza ma-spies angava ku-Israel. Akaita a decision that saved her family. And our mothers, they make decisions and no saver. Not only Isuswana, they save their families as well every day. Hallelujah. In Judges, we have Jael, the wife of Heber. Heber angered alliance with Canaanites. But the wife, Jael, aka welcome Sisera, gave him comfort only to kill him. But even angered alliance where the husband was an alliance to the Canaanites, akaita a decision in a risk kuyenda against the husband, kuraya wanwangwane alliance with the husband. Our mothers, they are risk takers, they take risk. Atisinganzwisise isusu, but wanomaita to save the family. Hallelujah. And in Ruth, not the mother, Ruth watch. Ruth angane strength, loyalty, and also love. Akatera wamwene wake, even asingaziwe kuti kwa wayenda kwacho, why no ita say hallelujah. Akawatera, achita loyalty. Even our mothers today, they are loyal to anawamwene wao. Hallelujah. And also, wanoita kuti mburi dzedu, wanoita isusu tigodzidza from them kuwa loyal as well. Hallelujah. Hallelujah. Tichienda kuna anzani zviyo. Mira nibocheka. Okay, Samuel. All right, Samuel, tese tinongozonya ya Hana. Pana asingazivira? Hapana. Hana Mwari vakasimudza Hana iye Penina aripo. Anditika. Ya hapana asingazivi. Mana mama muriko here uko. Thank you so much. Tichibva tichienda kuna madzimambo. Kunonzi kune there was a great woman, mukadzi wemuShunammite. Anditika.
zvimwe zvacho ndichazokuudzai pamberi apo tatenda. Hallelujah. Inini ndichangobatanidza Nehemiah, Job, Esther naPsalms. Because ndikada kuita 1-1 ndinoita kakukakama. But kunana mama vese tinongoti we thank you for being our pillars of strength, faith and love. These are known in the book of Nehemiah. Because the Shalom daughters, they helped to build the walls of Israel. And kunana mama, we say we thank you for tirelessly helping to build our families and the community. And you embodied the courage of Esther. Even Esther in terms of certainty, pray to God. And mimwana mama muramba mchitinamatira, which shows us Mwari varotaura nemi muchifulfilla the purpose. And kunana mama we say we love you, we need you, we cherish you, not today but always. And thank you for being a living testimony of faith to us. Thank you. Amen. Inini ndichataura from Proverbs 19 verse 40. Inobva yataura kuti hanzi house and land are inherited from parents, but a good wife, imwe version inobva yati but a prudent wife anobva kuna Mwari. Amen. Takangocheuka anadheti tomboti mumbocheuka mungoona kuti it's a testimony kuti makapiwa ana mama from the Lord, and isusu vana futi it's a testimony kuti mangotitarisa so it's a testimony kuti takabva ana mama vakabva kuna Mwari. Amen. Na Ecclesiastics anobva ataura kuti hanzi there is a time and a season for everything. And today we are celebrating our mothers. My mothers who are described as beautiful, as gorgeous, as masterpieces. Na songs of Solomon, na Solomon. Amen. Ndova tiri kucelebrate kuti matimes anotana Ecclesiastics kuti hanzi pane nguva yekuchema, pane nguva yekufara, pane nguva yekuti uri mwana so unongoti pakaoma. But tinoona kuti Mwari but tinoona kuti mama ana mama vedu vanoramba vangori nesu munguva iyoyo vachitisembisa. Amen. We love you ana mama. Have a great day. And in the book of Jeremiah, there's a woman called Rachel. She represents emotional depth and love that mothers give. All mothers are like Rachel. They carry silent tears, hidden prayers. Mothers, they pray for us even when we don't know. They go through a lot, but they cover it and they never show it to us. And in the book of Lamentations, it's a mother's cry. And we celebrate our mothers who cry out loud, who hope, and who endures it all. Mothers who reflect the love that God gives. In the book of Ezekiel, we see that Ezekiel reflects a heart of a mother who sees and values what people don't see. People may say that you are this, wakadai so, but a mother will always see positivity in their children. Even if they do wrong, even if they go astray, mothers, they always choose to see positive things. And then in the book of Daniel, Abana, a mother figure that I could give an example of, but we can use the strength of Daniel as an example. Kuti Daniel, Meshach and Abednego, vakaenda mumoto. That fire, to our mothers, it's the struggles that they go through, the struggles in this cruel world, in this evil world, but they still manage to raise beautiful children like this, even though the world ishiti udza zvinhu zviri in the dark kingdom, zvinhu zvisiri right, but they still come back and build us into being the light of the world. Thank you. Amen. So we're looking at Hosea, God's unfailing mother-like love. Hosea loved his wife, although she was unfaithful. This love mirrors the unconditional, forgiving love that our mothers show us, even when their kids have strayed away or they face difficult situations. We thank you for your unconditional love. We look at Joel, the prayer and the power of a mother's legacy. Joel called for a sacred gathering that included the children, urging them to intercede for mercy, restoration, and revival. Our mothers often gather their families to pray, to worship, and to seek God together. We thank you for your leadership in prayer that changes generations, nurturing future prophets, dreamers, and world changers. Amos, a mother's call to justice. Amos, who boldly spoke against injustice,
Like our mothers, they instill values of fairness, honesty, and integrity in their homes. They become the defenders of the voiceless and stand for what is right. We thank you for your values and for being our defenders. And may your present or future husbands bless you with defenders too. Amen. Okay, we have Obadiah standing in the gap. While Edom was condemned for remaining silent during Judah's time of suffering, but not our mothers. They speak up, they pray up, and stand up in times of difficulty when no one else will. When days are dark, a mother will always be there. We thank you for standing in the gap. Hello. I was given the book of Jonah, Micah, and Habakkuk. In Jonah, there isn't really any woman that was represented, but there was a theme of unconditional love. And I know from my own personal experience, I have Micah Andiero. She took me to Burger King. So thank you very much for that, Mama. And in Micah, there's the theme of compassion and faithfulness. Just as our mothers are faithful in us, I know with my very own mother, she put her faith in me to make a doctor's appointment for the first time. And then in Habakkuk, the Habakkuk, Habakkuk also had an unwavering faith, just as our mothers do. Thank you. Amen. Happy Mother's Day, Mama. Tinokudai. Happy Mother's Day, Mama Mbali. Ini ndawo yopana pana. Ndawunyazotara nechishono kuti munyasondinzwa ne. So ndawo yakupana pauzoti ne verse yemuchidimbu zvaka yaikuna Zakaria naMalaki. Vaive vaprofiti mutestamende yekare. Vaidzidzisa nekutsiura vaIsraeri pamusoro penzura dzaisafadza Mwari. So tinongokupira kuti vana mama zvese zvamunongoita mukati meupenyu hwenyu ngazvive nekutsiurika. Nekuti Mwari vanoda vanhu vakatsiurika, vanhu vakazvininipisa pamberi pavo. Amen. Ndatenda. Amen, church. I'm only doing the book of Luke. So in Luke, I picked Mary. Mary was a woman of faith and courage. Mary nurtured Jesus with love and care. So tinokutendai ana mama, you do the same things for us. We love you and we celebrate you. Happy Mother's Day. Amen. I'm just going to summarize from the book of Corinthians to the book of Philippians. From Chloe's courage in Corinthians, a woman of spiritual responsibility, and the women who prayed and prophesied, to Priscilla's wisdom, a teacher and a spiritual mentor, and all the faithful women in all seasons who are like comforting spirits to us, from the generous women of Macedonia to the affirmations in Galatians, to the free women of faith, from the cold women of the Ephesians who are empowered church builders, to the gospel workers in Philippi who labored with Paul. We say to our mothers, you are seen, called, loved, and we love you all. You are empowered by God's love to reflect his strength in us. Happy Mother's Day. Amen. My verses angu is Colossians to Titus. So kuna Colossians, this is a prayer that Rukutira anamai vedu sevana. Colossians 1 anovati, may you be strengthened with endurance and strength. Tinongoti pamunenge muchidhila nesu, pamunenge muchitireza, Mwari ngavakupei strength and endurance in this world. Hallelujah. And may you be filled with joy. Kuna Colossians zvekare, there is a prayer iriko, Anzi, may your husbands love you and treat you well. Hallelujah. Tinongoti kunana mai vedu, may your husbands, our fathers, love you and treat you well. Hallelujah. Kuna Thessalonians, kunobva kwanzi, sevana tikuti, we keep praying for you so that God gives you the power to accomplish all things. Irakana Corinthians 1. Kuna mai vedu, we pray for you, we love you, and may God give you the strength to accomplish all things. Hallelujah. Kuna Timothy, we get introduced. Kuna Lois and Eunice.
Paul anova describe as anamai vekutenda vane the genuine faith vanoimpata kutenda muvana vavo. We thank you, our mothers, nekutipa this genuine faith for imparting these teachings ari kuita kuti timire pamberi panapa. Hallelujah. Kuna Titus kunobva kwanzi, train the young women. Tinokutendai anamai nekuti ndimi muri kudzidzisa madzimai aticharora. Hallelujah. Nekuti kwamuri ndokunobva all the teachings. Kwamuri ndokunobva the future generation of women. Hallelujah. So ndimi mune the responsibility of building nations. Everything chiri kuitika, chiri munyika is a reflection of you, the teachings that you are giving to our future wives. We thank you, Anamai. Hallelujah. Hanzi dzokoro ine simba. Amen. So inini ndakuita yangu yechitu Philemon. Panotaurwa Paul anenge achitaura tsamba yake kuna achinyorera tsamba yake kuna Philemon. Amen. And he mentions a woman achiti, and may you also greet Apisha and Archippus, amen, who is also described as a soldier, amen. Saka izvozvo kudescribe kwaita soldier Archippus uyuka, it's also making Apisha a soldier by association, amen. And in our lives we can see kuti anamai vedu masoldier, amen. Masoldier because they do not give up pazvinenge zvakashata. Masoldier ane characteristics ekuti after they have been trained, they do not give up. Chero pasara vari vashoma, they keep on fighting. Ndozvinoita vabereki vedu vachitidzidzisa kuti no, chero zvinhu zvakuchange the odds are against you, you keep on praying to God. And we thank you, Anna Mama. Amen. Ini ndichangobata John 1, John 2 na John 3. Like John, we have no greater joy than seeing your legacy of love as mothers. And thank you for reflecting the love of God to us. Makatiratiza Mwari tichiri vana vadiki. Kuti tiwe kuchurch is because of you. Makatirovedzera. And ndinongoti God is within you and you shall not fall. Zvirwadze zvireme Mwari unemi. Tatenda. Natsoka zvakare pana kuna Jude pane verse inonzi build each other up. Tinotenda kuti pamunenge muchita mafastings enyu kumadzimai kwenyu, you keep on building each other up from strength to strength. And we know that if you build each other up, Anamai, you are going to build a people. And these people that you are going to build, they are the people who are going to build nations, and they are people who are going to build legacies. So it's not tangira kwa muri kuna Anamai. Hallelujah. Tichipedzesera kuna Revelations, there is a woman who is mentioned in this book, a woman with no name who represents all our mothers. It's from Revelations 12, verse 1 to 6. A great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, and she was pregnant and cried out in pain as she was about to give birth. This woman who is clothed with sun is like our mothers, a mother's strength, the woman of Revelation. In heaven, a great sign was shown, a woman clothed in light alone, with the sun beneath her feet so bright, a crown of stars upon her head alight. She was strong, and though she wept, her faith unshaken always kept. She carried life with pain and care, yet stood unwavering in God's care. The moon beneath her feet so bold reflects the battle's fierce and cold. Yet with each trial her heart held true, her strength in Christ, a life that grew. She faces darkness, fears and dread, but with God's promise she is led. For though the dragon roars with might, the woman wears God's armor bright. She brings forth life through pain and strife, a mother's love, the essence of life. Through every storm, through every night, she holds her children in the light. Like the woman of Revelation sign, mothers, you are strong in God's design. With perseverance, courage, and grace, you reflect his love in every place. Stand firm in faith as time goes by, for he is the one who will lift you high. Like the woman clothed in sun, your strength in Christ forever won. Happy Mother's Day.
vana vedu vari kuda kutiimbira vachiratidza rudo rwavo kwatiri vana mama. Saka isusu sana mama ngatiratidzeiwo kudzosera rudo rwedu kuvana vedu pavachaombera maoko, omberai navo. Pavachatamba, tambai navo. Pavachajamba vana mama vose, please tambai navo. Mama Sister Joyce, please mutambewo nevana vedu. Tinotenda.
Hallelujah. Regai tingomberera vana vedu zvakare. It's actually a joy just to see them jump. Vachingoita zvavari kuita. Ndimuvhira ukamuyeni ngauye kuno ukoko. Vachikasha ndiitireiwo ndingirikeni. Nyaya iyi yanzi ndeye madzimai saka handisi kuziva kuti ndiri kuitei pano but ndangoerekana ndauyawo pano. Saka mundiregererewo. Hallelujah. Baba regai ndikumbirewo mubate amai muuye navo kunoku. Izvi zvakakosha. Muagadzika yenyu pasi. Aiwa imimi wacho handisi kukuregerai. Ndiri kukumbirawo kuti muuye mugare papa. Hallelujah. Pane vamwe vanoshandisa language yekuti mukwekweredze. But apa ndati nyasai kuuya navo. Zvitiitire zvakanaka nai. Regai the reason why ndadedza mama nadaddy is because nhasi unoyu ava ndo administrator wekumba kwavo. Hallelujah. Saka ndo vari kunyora mareceipts ezvese zvichaitika panapa. Ndo vachaita mabooks acho ezvese zviri kuitika panapa. Vozoripota kuna mama kumba. Regai ndidedze mai mugando muye muite basa renyu nana mama. Vaomberere vana mama wacho uya achiita zvinhu zvavo. Hallelujah. Amen. Thank you. I think vanyambadzi vanyatsotaura zvakanaka naka kuti nhasi kuna administrator mangozvinzwa handiti kavanhu hallelujah. Anyway, happy Mother's Day to every woman muzita raJesu. Hallelujah. Aiwa mudzimai chimbosumuka, every mother chimbosumuka mbishana. Umbozvizunza ungoudza kuti ndiri amai zvizunze. Ngativakwazisewo muzita raJesu. Hallelujah. Happy Mother's Day. Torai nzvimbo dzenyu. Muno tina naamai, but pamusoro pana amaiwo zvekare. Tina amai vedu mama Jiriji. Tinoti happy Mother's Day kwamuri mama. Muzita raJesu. Hallelujah. Yes, saka takamira pano. Toda ndonguva yatakamirira kuti ngoappreciatewo amai vedu tichivaudza kuti happy Mother's Day. Tichauya boka by boka handitika. Vane zvavanokada kutaura, you are more than welcome kutaura zvamunoda kutaura pamusoro pamama vedu handiti. Sekutaura kwakaitwa nasekretary wedu, paunosvika nechipo chako wopa the administrator handiti. Mawaudzwa administrator ka mopa administrator ndo vachaona ndo vanenge vachiita receipting vachaona zvokuita kumba ukoko handiti. Muzita raJesu. Saka panguva ino chatangana naamai because ladies, saka datangaone ladies board. Ndo vanoshanda namama ava. Ngativaombere maoko vanhu vaMwari vachiuya. Ngativaombere maoko. Amen. Yani. Munozokuona mwana achifarisa, it means mama wake vanomuda. Vana vanenge vaine musodzi pamatama. Sorry kukusemesa, vane madziwa. Amai dzimwe nguva attention inenge isipo. Saka amai kana uchizoti wakapenya una amai, ingosumuka undibatsirewo. Sumuka mukadzi wese. Yo! Nasi zuva redu asikana. Out of 365 days, takapuwa 1. Saka we must make the most of it. Naika, mama toda kufarirai.
Pange ndiri nangu ndiri kufarira here. Mutozviziva. Right. Ana Innocent musatombosaboteja. Ndatokupai warning. Mukadzi wese uya kuno utambe zvezve zvokuti ka yei Mwari makaita henyu makandipa amai. The most sweetest, coolest, quiet mama. Vavapuwa vana vakaita seso. Sefirstborn yamama ndava ndazvipa nzvimbo. Vaningina vese uyai. Hatisi kuimba, tikungoda mainstruments anotambika borodeo, sungura, ameno, but tiri kutamba. Fambisei kana yasikana. Kana wakanyanya kufarisisa uya kumberi, ndonguva yako. Nai. Tamirira. Thank you so much, Askana. Amai ndevedu ende tinovada. Saka ndikukumbira gogo Zhakata. Vasvitse chipo chedu, but ndakanzonzi kubhenga hakuna noise. Noise yamaita mari yenyu yakawanda here. Alright, tisvitsire kuna baba. Thank you, madzimai. Hallelujah. Ngativaomberere maoko vana mai. Vana mai paRoodport Prayer Center vane energy. Mango vaonawo. Our next department, church board. We are in a chipo chenyu. Vanopurudza
Regai ngoti amai ndevedu. Ndobva ndagumira ipapo. Thank you. Regai tingoti happy Mother's Day kuna mama nai. Aiwa Mother's Day. Muchazoziva kuti nei ndati birthday. Because kune zviri kumberi uko. Mama, we appreciate you. We appreciate you as a church board tinofara. Nekuti sapotera kwamunotiitira cheya wedu. Chitiitira zvakanaka. Happy Mother's Day. Ngativaombera chinogara pasi. Totewa nepraise. After praise, ushering gadzirirai. Praise. After praise, ushering garai magadzirira. Ngativaomberere vepraise vachiuya muzita raJesu. Praise way. Praise way. Kupraise team kuno gaiwe mareze mapepa. Praise team kuno gaiwe mareze mapepa. Praise team kuno gaiwe mareze mapepa. Hallelujah. Vana mama vati ana mama ndevedu isuwo kwedu okubhenjiro ukoko ku praise team uko ndokwedzinogaiwa mari idzodzo. Mama tinokudai. Chipo chedu ichi mundofara pamwe chete nemhuri. Kana mada kusiyawo baba musiya asi endai nemhuri. Ngatiomberere maoko. Hanzi kupraise team kunobuda mari dzemapepa. Hakuna macoins praise team. Ngatiomberere maoko. Ushering. After ushering, cleaning garai makagadzira cleaning department. Ushering ngatiomberere maoko. Mangwanani church. Se-ushering department. Mama toda kuti tinokudai. Tinofara kana tichikuonai muchisekerera. Tichishanda muimba yaMwari. Tinotenda. Thank you. Ngativaomberere maoko achinogara pasi. Cleaning department. Deko muchigadzira after cleaning department. Ngativaomberere maoko ava ndoanda zvokuchaira munomu. Ngativaomberere maoko kusvika vasvika. Omberai amai vedu vachisvika. Tinoti happy Mother's Day kuna mama wedu tinokudai zvakanyanya. Muitire zvakanaka zuva ranhasi. Amen. Thank you. Ngativaombere maoko vachidzokera. Deko, after Deko, youth gadzirirai. Deko itai kava ratomhanya vaya vari loaded. Ngativaombere maoko. Happy Mothers to all the mothers like me. Mama, happy Mother's Day. Sedeko timu tinokudai. Munoti gonera. Thank you so much Deko nechipo cha mama. Apa baba munotoremerwa. Musazo. Thank you. Thank you. Ngativaombere maoko vachi youth. After youth. Vafundisi vedu vane kuere kwavanogara kune cell group. Saka after youth, North of Wendeka Simonoi after youth. Ngatiomberere mayouth vachiuya. Mayouth I was expecting kumhanya chaiko mayouth. Vane energy vane
Amen. Isu teyuthi tangoti regai tichivhura hombe kekupedzisira ka1 tichavapa in a different way. Tokumbirawo mama nadhedhi musimuki. Mama, we just want to say Happy Mother's Day. So we have a special request to open your gift so everyone can see what the youth have gotten you. Pane zvinongoitikawo mulife. Pane vangouyawo. Pane anongonyuka so. But anyway, North of Ndekas, musati mauya henyu. Pane special request yauya. Jiriji Kids. Mwana wacho atouya. Ngatimuomberere muzita raJesu. Hallelujah. Ini ndakamirira Jiriji Kids which are more than 20. Ndiri kuti mama tinokudai. Makatikoshera sevana. Makatitora mukatiita venyu. But tiri vana vemadzikoma. Ababa. But makatitora mukatiita venyu. Vanashano vasati vavapo. Mukaramba muchititora kutiita venyu. Vanashano vavapo. Happy Mother's Day. Hallelujah. Ngati vaombere maoko achinogara pasi. Ngati vaombere North of Ndekasi vachiuya. Ngati rambe chivaomberera kusvika mama vedu mama vauya. Amen, church. Ndakamirirawo North of Ondekas cell group inovandiyo cell group yatino fellowship na mama. Izuva rakatinakira zvikuru. Ndine message yandiri kuda kushare kuna mama. Tikaverenga kuna Proverbs chapter 31. It talks about a noble character. It says many women, imwe version of it, many daughters, do noble things, but you surpass them all. Ndo message yandoda kutaura kuna mama. Ndatarisisa zvakare mudictionary kuti noble zvinorevei. It talks about of superior quality, of excellence. I want to say, mama, your love for us, it's genuine. It's of superior quality. It's of excellence. You love us so much. You pray for us. Not even a single day you kind of mama. And in a prayer request, one time she's always accessible. She's always available. She's always encouraging us. Ndofara Jakare 1 Corinthians, which defines this love that our mom has for us. It talks about love that is patient, love that is kind, love that is not proud, that is not boastful, love that is not self-seeking, but that love that is very kind, that does not keep a record of wrongdoing. It's not self-seeking, and it's easily angered. And it's not zvakare for the way you encourage us, you teach us to persevere, to be of faith, to be hopeful, says Notaura, 1 Corinthians. Ndichipedzisa message yangu mama ndoda kuti kwamuri. And the charm is deceitful. Beauty is fleeting. But the woman who fears the Lord shall be praised. It's your day. We want to celebrate you, mommy.
We want to honor you for the person you are, for loving us, not only north of Ondekers, but the church at large. Tinokutendai, Mwari wakuitirai zvakanaka. It's your day. Happy Mother's Day. Thank you. Thank you. Ngativaomberere maoko. Yava nguva yemadhodha mene vana tate. Men's fellowship. After men's fellowship, masingusi muchigadzirira. Ngatiomberere vana baba vachiuya. Hallelujah. Tanzwa zvinoitwa nana mai kuvana. Nasi ndoda kuti nditaure zvinoitwa navana komana kunana mai. Hallelujah. But ndisati ndasvika ipapo, taona zvipo zvose, mapresents ose achivhurwa. But yavamutasa yangu inda yakavharwa. Ipfuti here vamutasa. Yes, security. So, vanakomana vane tsika yokudzivirira vana amai vavo. Chero zvadini pakaoma sei. Isu vanakomana tine tsika yokudzivirira vana amai vedu. Chimbosvidzai chipo chokudzivirira baba Chirichi. Tichikura ameno vakazvarwa mazuva ano. Chaingonzi kukanzi zamura mai yako iri. Zvotongwa zvibhakera kusvika mangwana. Hazvina mubvunzo chero munhu akaita muhombe sei. Kana pangonzi zamura mai yako ririvhu kwete iro chairo. Aiwa vana mai munodiwa navana venyu vakomana mose kuburikidza namai vedu mai Chirichi tatenda. Ngatiomberere maoko. Singles. Ngatiomberere vachiuyawo. Vane energy muri kuona tomhanya. Hallelujah. Masinguru oye. Nhasi zara mama. Happy Mother's Day. Tinokutendai mama. Nezvezvo zvamunotiitira. Takaenda kuouting semasingu tinenge tinavo. Tine imwe yatiri kutoenda mama munenge muripo. Happy Mother's Day. Hallelujah. Ndisati ndagara pasi pane here wandasirira. Media team. Thank you. Ngatiomberere vachiuya. Church. Hallelujah, church. I'd like to say Happy Mother's Day to all the beautiful mothers in this church. Amen. Happy Mother's Day, Mama. We have a gift for you. Thank you. Ngatiomberere maoko. Pane here vamwe vasarira. Pane vasarira here. Catering. Catering, you can come. Iri ready catering. Mati? Okay, hanzi vachazoya paserap. Nguva yangu yakwana. Panguva ino tinoti our mother, Mama Chirichi. Happy Mother's Day. Baba maita henyu nekutambira zvipo. Ndinotenda muchavaitira zvakanaka. Munokwanisa kutora nzvimbo dzenyu. Panguva ino ichapa
Ndichifunga kuti pamwe vauya nemacheya awo achauya kuzoatora. Haleluya. Regai titende Mwari nekuda kwezuva rana mai. Haleluya. Nguva ino yose nokuzara kwayo, regai ndiisire kuna sekretari wedu wauye vazotipa zviziviso vatiudze kuti tiri kufamba sei. Haleluya. Regai tipanane zviziviso zvesvondo rineiri tizive kuti tiri kufamba takaita sei. Zviziviso zvangu zvekutanga zviziviso zviripo zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Madzimai ose muri kuziviswa kuti munenge muine prayer and fasting this week. Musi weThursday maprayer points achaiswa paWhatsApp group penyu. Uyezve kana makubreka fast yacho muchabreka muri kudzimba. Chechipiri chiri kubva kumadzimai chinoti muri kurangaridzwa madzimai wose uye muri kukurudzirwa kubatirana pamwe chete panyaya yema-monthly subscriptions enyu anova ivo 100 rand pamunhu mumwe chete oro pamunhu. Chechitatu, timu yese yedheko muri kukumbirwa kusara soon after service. Hanzi munongoenda pa-usual spot penyu, utungamiriri wenyu huri kuda kukuonai ipapo, mosangana navo zvokuitirai zvakanaka. Chiziviso chechina chiri kubva kumadzimai chinoti vese vakaisa maorders ema-themed t-shirts munoziviswa kuti ma-t-shirts aya avapo. Munoona Sister Joyce for collection. Zvakare madzimai vari kutengesawo mabhareta, uyezve bhareta rimwe chete riri kungoita 100 rands chete. Chekupedzisira chiri kubva kumadzimai chinoti kuchange kuine ladies revival kubva musi wa28 May kusvika musi wa1 June iro gore rineiri. Chiitiko ichi chinenge chiri kuitirwa pano pachechi panapa. Muchazenge muchiziviswa zvizere nekufamba kwenguva maringe nerevival iyi. Haleluya. Tinotenda madzimai nekutirongera revival. Revival yakatikoshera kuti tisimudzirwe mweya yedu tigoitirwa zvakanaka. Zviziviso zvinotevera zvinoenderana nekereke. Mangwana tiri kutsanya, uyai tisangane pano pachechi na5. Ndofunga mufundisi mozondikonfirmera time kuti ndidzo here tichibreka fast yedu zvichiitira zvakanaka. Vari kuda makalenda achiripo munopfuura muchitora kuinformation desk. Pamashure apo tiri kuziviswa tese sekereke kuti we have our online midweek services anenge ariko ari kutanga na7 PM. Ngatijoinei tiitirwe zvakanaka pakati pesvondo, tiministiwe, tiitwe mweya yedu isimudzirwe, tinzwe shoko raMwari pakati pesvondo. Tirege kumirira Sunday chete, but takaitirwa zvakanaka, takarongerwa chiitiko chakanaka. We meet pakati pesvondo musi Thursday at 7 PM. We meet online. Hallelujah. Tiri kuziviswa zvakare sekereke kuti the English service now has a Facebook page. Kana kuti yes, English service yaane Facebook page yayo. Kureva kuti zviri kuitika kuEnglish service zvinenge zvichipostwa papage iyoyo. Hande tongosapota page iyoyo, chimbono browser umboona kuti kuri kuitwa chii chiri kubuda ikoko, zviri kunzi chii, zvinotiitira zvakanaka kana tichidaro. Vana baba vane chiziviso chavari kuda kupa. Regai ndidedze Prof Masinire vauye netimu ravo kana kuti ivo vatipe zvavari kuda kutipa zvitiitire zvakanaka. Amen. Maita secretary, chiziviso chakanangana nana baba vose musi wa16 May, Saturday inotevera tinenge tine meeting yedu yemen's fellowship pano. Ngatiuye tose, tinenge tine chidzidzo chatinenge tichishare nana baba vose. Nguva dzedu ndedzemasikati kuitira vose vanenge vachibva kumabasa vakwanisewo kutijoina kuma3 half 3 tinenge tichitanga. Saka vana baba ndinokurudzirai ngatiuye nowandi hwedu pameeting yedu yatinoita regularly nomusi weSaturday. Ndatenda.
Hallelujah. Vanga vachitaura nyaya yekuti pane vanorwira zvinhu zvaumbwa pasi nemavhu. Takatomborwawo baba. Hallelujah. Kereke tinoziviswa kuti tine Holy Communion musi wa 25 May. Ipo pano saka vanoita zvemuviri washe muri kukurudzirwa kuti mugadzirire. We are encouraged also to support the church and engaging on our content. Iripo pa social media, my YouTube, my TikTok, on Facebook, Instagram, zvichitiitira zvakanaka. Kungoenda ipapo zvino make a difference. Pane mumwe munhu ari kutoitirwa zvakanaka nekungoenda kwako iwewe pa Facebook kana kuti pa any social media platform uchiita zvaunoita ipapo, because certainly that zvakangofanana nokutoparidzwa kwevhangeri ikoko kwemazuva ano, handizvo? Mufundisi vanenge vari pano nemusi wechipiri kubva na9 AM kusvika na3 PM. You are welcome to visit him during these hours. Kana uine schedule yako iri very tight, please make a booking uvaone panguva dzauri kuda kuvaona. Uyezve regai tingoyeuchidzana kuti mufundisi havangoonekwa nechipiri chete. Any other time that you wish to, but you have to make an appointment kana uchida kuvaona. Tiri kukurudzirwawo kuti invite someone, invite a friend, invite whoever that matters to you. Vauye pano pakereke tigoitirwa zvakanaka. Church is a place of love, it is a place of hope, it is a place of encouragement. Your invitation can be a blessing to someone. Weanenda someone muse Sunday tigotiitira zvakanaka. Vaenzi vauya kunoku ndiri kukumbirawo kuzokuonai apo pakanzi pa connecting lounge, apo pane masofa ari papo ekrimu pakagara vana baba avo. Tingosangana kwekanguva kadiki tichingokuzivisai kuti tingotaura a little bit more about the church ipapo. Uye kana mine mibvunzo ndopanguva yamunobvunza. Tiri kuyeuchidzwa sekereke kuti giving our tithes and offering is vital, it is important, zvakakosha. Kupa kwedu kwezvegumi uye kupa kwedu zvipo kwakatikoshera sekereke. Part of ministry is part of us obeying God. Saka isusu sekereke tinokurudzirwa kuti tibhadhare zvegumi zvedu nezvipo. Panapa takaitirwa zvakanaka, tine nzira dzakati wandei dzekuti tibhadhare zvipo zvedu nezvegumi. Tinogona kuita kudeposita kubank account chaiko. With these 4 easy ways, you can do my EFTs. You can even, we have a swiping machine at the back there. Uye unogona kuya nayo panapa in person panguva ye-offering. Kunana mama wese, regai nditi Happy Mother's Day. Regai ndibva ndatorawo mukana unoyu kuti kuna mai nyabadza in less than 24 hours vanenge vari kucelebrate birthday ravo. Happy birthday in advance. Mazviita henyu kereke. Hallelujah. Regai tiomberere secretary vachitora nzvimbo yavo. Mufunge henyu vane advantage, vanobva vangobatanidza Happy Mother's Day yacho nebirthday yacho. Saka mama musarobwe, ngazvisiyane. Wani chacho ngachiiswe kumberi, otherwise munovharwa ipapa. Hatidi vanovhara vamwe. Hallelujah. Nguva yangu ini pano yapera. Regai ndisvikewo panguva yandinokwazisa nhena yangu yandakapiwa naShe mai Jiriji pamwe chete nevana. Regai nditi Happy Mother's Day. Ndinokudai, tinokudai nevana. Hallelujah. Nguva inoi regai ndingokurudzira vana baba vese kuti sedare raana baba tikukurudzira kuti vana mai mumbonowaitirwawo zvidhafu zvamunogona kumba ikoko. Hallelujah. Kana vakasaita nekuti vanga vasina kugadzirira, chiwapai nguva yekugadzirira, asi chikwereta hachirovi, handiti? Vana baba endaiwo munobatanidza zviite zvakanaka. Hallelujah. Muchibatsirwa nevana. Hallelujah. Nokuda kwekuti nguva yangu ini pano yapera,
regai tose takasimuka tiombere mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo yavo muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Regai nditi kuvanasikana vangu vese happy Mother's Day. Ndigotizve kuna mai Jirichi happy Mother's Day. Vamwe vacho vakaenda vakazorora panozorora vamwe asi Ishe unoziva. Amen and amen. Hallelujah. Ndisirewo kaposta rataishanda naro midweek kana riripo. Kana riri padhuze mukandisira regai ndigamuchire utungamiriri wose baba Jirichi vanga vachicheya mamukomba chotova leader intercession pamwe chete namama vanga vachitungamira kuEnglish service. Nguva yangu yafamba, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nhasi zvakare yaramba ere kuuya posta. Alright, kana raramba ringanishandisira ndinaro. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen and amen. Asi Mwari. Imi vanhu munopowa imi mamaika acho maaisepi. Mwari vatiitire zvakanaka. Ndinoda kuti tidzokere panguva yekuti ngatimbovaudzai zvakare Mwari nyaya dzedu. Nhasi ndiri kuparidza nenyaya yekunzwisisa karekta yaMwari. Kune vanhu vekuti kana makufanira kuenda kuhondo, unoziva kuti ndikaudza nhingi hondo tinodarika. Kune mumwe munhu wekuti unoziva kuti vana vakarara nenzara, ndikamuudza kuti handina kudya ane zvaanoita. Timbodzokera pakunzwisisa zvinoitwa naMwari, kuti kunyange ndakatadza, kunyange ndisina, kunyange ndine misodzi pamatama, asi ndina Mwari vane rudo anoti kana akarangarira munhu, akarangarira chipikiri chepamuchinjikwa, kuti nekuda kwamai ava ruoko rwangu rwakabayiwa, nekuda kwamai ava pfumo rakapinda parutivi, nekuda kwamai ava chiremba chemidzwa chakaenda pamusoro. Timboti Mwari mune rudo nesu, patisingagoni kudarika nesu munotidarika. Timbopfeka unhu hwaJoshua, anoti achirwa nevaamori, ane zuva raanoti Mwari uyu ndomuziva, zvaandituma handisati ndapedza. Zuva nemwedzi mbomira ipapo, chakamutuma kumisa zuva kunzwisisa unhu hwaMwari. Kana ukanzwisisa the character of God, you trust God more. Ukanzwisisa karekta yemunhu wawawinga masikati mangwanani ano, ukanzwisisa karekta yemurume waunotsanyira, ukanzwisisa unhu hwaMwari achienda pamuchinjikwa nekuti akada munhu, unogona kudaidzira kuti asi Mwari mune rudo. Mangwanani ane hande pamberi paMwari timboti asi Mwari. Unerudo
Ndikakudanai munofamba muchitoseka nhasi muparidza neni makamira ipapo. Ndakakuudzai ndikasimudza song munofanira kudaira ipapo musiya mamaiki acho kumwe unogara. For that reason nhasi toshumira tese muri kunoko. Hazvimbonetsi 30 minutes tetapedza. Andirika tikangoshumira tese kana ndakukudai mune muripo makabata mamaiki enyu kudara. Because handakakubvumirana enai nemamaiki enyu tikatenga macordless amudi. Saka shumirai neni. Mwari vachitibatsira. Tiverengerwe kuna mapisarema. Vamwe vese tigare zvedu pasi. Hamuna kunonoka kusimuka panguva yenyu yokusimuka. Ndakatombopindira kwapasanya kutya kwavaitobudzinga present worship. Kuti matadza kuuya nekumira ndichikudai chibudai panze munonamata ndichiparidza. Tiverengerwe mapisarema chapter number 9 verse 10. Rumbi. Vanoziva zita renyu vachavimba nemi nekuti imi Jehovah hamuna kumbosiya avo vanokutsvakai. And those who know your name will put their trust in you, for you, Lord, have not forsaken those who seek you. Ndiverengereiwo the other scripture iri kuna Romans chapter 4 verse 20-21. Asi haana kukahadzika nekuda kwekusatenda pamusoro pechipikirwa chaMwari, asi akasimbiswa mukutenda kwake uye akakudza Mwari. Achinyatsogutsikana kuti Mwari ane simba rokuita zvaakanga avimbisa. He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God, and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. And being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform it. And Mark chapter number 11:24.
naizvozvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunokumbira mukunyengetera, tendai kuti mazvigamuchira, uye zvichava zvenyu. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Hallelujah. Naizvozvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunokumbira mukunyengetera, tendai kuti mazvigamuchira, uye muchiziva zvenyu. Uye zvichava zvenyu. Today I want to major on the nature of God. If you understand the nature of the person you are ministering or being ministered to, vanhu vazhinji kutenda kwedu kuri kuperevera nekuti hatisi kuziva watiri kutenda maari. David ari kuti if you know the name, David is saying, mazita ane zvaanozikanwa navo. all names have got something that they are known for. Ukataura zita rinonzi Chidhumo naMasendeke kuZimbabwe, If you talk about Chidumo and Masendeke in Zimbabwe, vaibuda kumaximum prison. they are in the maximum Ndo vanhu prison. vakabuda kuchikurupi more than 2 times. They escaped more Kureva than 2 kuti times. vaive nemweya wekubuda. Meaning the spirit Kureva of kuti the escaping, name has a meaning. which means zita Kutenda kwemunhu someone's faith kunofanira kuenderana nezita. must Unoziva here hunhu hwezita. Do you know the character of a name? Chiri kutitadzisa kugamuchira kutadza kuziva nature yaMwari. What is hindering us is not knowing Ndoda the nature of kudzokorora God. pachinhu chinonzi nature I yaMwari. want to repeat on the Iwewe nature of usati God. vavepo, Before you were there, Mwari vaive nenature yavo. God has his own nature. That's why mchizwa kuti kwedu kuchechi yekwaKuruga That's iyi, why you know we heard about our church. kana takuimba dzekupinda mumweya When we are singing nenheyo spiritual songs, dzekuparadza masvingo, unonzwa takubata kuti tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari, Tinaye Mwari wemina, tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah. Zvishamiso. Hallelujah. Wezvishamiso. Hallelujah. Wemina, tinaye Mwari wezvishamiso. kureva kuti zvishamiso itsika yaMwari. Meaning miracles Imwe are the systems of yenature God. yaMwari ndeyekuita One minada. of God's nature is doing miracles. Kungoziva vakarara Just knowing when kuti you are ndina sleeping, Mwari anoita that I minada. have God who can That do miracles. information Kuziva inogona kubatsira kubuda Can pakaoma. help you to escape Kana from difficulty. wakuziva nature, When you know kana the munhu nature, achienda kuhondo, when you are going for a war, anofanira kunzwisisa You pfuti must understand the yaakatakura. type of gun that you have. Chanetsa vanhu kuudzirwa nyaya What is hindering people is someone vasingazive telling them mhando who yaMwari don't know the vavanonamata, that they kuti worship, nature yaMwari that munhu yakauya waMwari kuzopa upenyu kwete kuzoparadza. prosper Kana is what wagara is mutsika when dzaMwari, you dwell in the character of God. mauri munobuda chitubu cheupenyu, nature yaMwari. Unhu waMwari. Unonzwa David achinyora ari kuti Hear David kuna saying, mapisarema, do you understand the name? Unonzwisisa here zita? Unonzwisisa here Do you zita understand the raMwari? name of God? Those who trust upon the name, Avanovimba nezita kumbonzwisisa. Do you know kuti vanhu vakawanda vapararira kutenda kwavo pakutadza kunzwisisa ma-attributes aMwari? They are not understanding the attributes of God. The kingdom of God Umambo waMwari haigari pamuti, does not dwell on trees. inogara mupfungwa dzemunhu. It dwells in the Kana mind of Mwari, people. nature yaMwari, vakuita zvinhu When he's panyika, now doing vanopfeka munhu. Satani kana someone. akuita zvinhu When the panyika, devil is doing something on anopfeka earth, munhu. he feels Kureva someone kuti the again. kingdom of God, Umambo vari kunzi waMwari.
Let thy will be done kuda kwake on ngakuitwe earth. panyika. Thy kingdom come. Umambo Mwari wake vari ngauye. kuti ndinopfeka vanhu God is saying, neumwari "I'll fill hwangu. with this Ndopa uri godliness." kuona pana First Kings pachapter number 17 verse ya 1 iri kutaura ichiti Elijah ari munhu akati kumvura chirega kunaya, kureva kuti Elijah hanyararidze mvura, but denga rapfeka Elijah. Pane vanhu vanofanira kutendera umwari, kurarama mavari, vanzwisisa kuti who is he and how does he operate. Anoshanda sei? Pana Satani wamakaratidzwa mubhuku riya ramaiverenga kuprimary. There's a devil that was shown in Aive your book. nenyanga. We had horns. You will never encounter that devil. Asati akambosangana The naye. real devil were people. Mweya Satani chaanopfeka vanhu. Denga chairo Mwari hamufe makamuona achifamba. Muchasangana naMwari akapfeka vanhu. Ari muna Elijah, ari muna Elisha, ari muna Samuel. In Samuel. Unonzwa Samuel achisangana na Saul. Samuel Mwari meeting vane Saul. yava kuda kutamba When God is panyika. about to do Vakati something. uri jaha risingaprofiti, but nekuti ndakupfeka neumwari, usati vasvika kumba kwababa uchasangana nevaprofita, wotanga kuprofita, kureva kuti the nature of God. Unhu hwaMwari. Pane munhu anofanira kunzwisisa unhu hwaMwari. Someone else must understand the nature of God. Kana tona matter, do we understand When we pray, do we understand that he will never repent kuti nor repent? haungotendeuki? Hakuna Mwari wezvokwadi anogara achitaura kuti nhingi ngaachifa. Mwari havaite maagreements erufu nevanhu. Mazuva ivayo kuna Deuteronomy 29:29 akanzi akavigwa kuvanhu. Kana Mwari vakutora munhu vanoirova vari vega. Vana baba nana mai, pane chinhu chakuda kuti unzwisise. There's something that I want you to understand. Those who know the name, Avo they vanoziva trust zita in you. vanovimba For maari. you are the Lord. Nekuti muri You have Mwari. never forsaken those who seek you. Musati makamborasa avo vanokutsvagai. People must recognize Vanhu vanofanira how kunzwisisa reliable God is. kuti Mwari People anonzwisisa must sei. understand Vanofanira how kunzwisisa dependable God is. kuti Mwari anovimbika People naye must sei. understand Vanofanira how kunzwisisa powerful God kuti is. Mwari ane simba rakaita sei. Kunzwisisa the Understanding nature yaMwari. Unhu hwaMwari. Kunzwisisa vamwe vanhu muri kushishidzirwa nenyaya yekuti hamunzwisise mhando yaMwari of vamunonamata. God that you worship. Our faith must be raised on understanding how reliable God is. Kutenda kwedu kunofanira kusimudzirwa pakunzwisisa kuti Mwari anovimbika naye sei. Anototaurira zuva kuti chimbomira. Why He tells Joshua the sun to achiudza hold. zuva pana Joshua chapter number 10 kubva paverse 12 to 14 ndo panonyararidzwa zuva. Sei Joshua achinyararidza zuva? Joshua Joshua wanted ari to hold kunyararidza zuva nekuti pachapter number 10 verse ya 8 ari kunzi enda Joshua ndakupa vanhu ava muruoko rwavo. Nechikonzero chekuti Mwari ataura, Joshua can silence the sun. Joshua could hold the Ari sun. kunzwisisa mhando yaMwari waanonamata. Joshua is He understanding the nature knows of God the that he power worships. in the name. Anoziva simba riri muzita. Ezvinchara kudai so kuno munhu wekuti what we have done these days, we have Zvatita replaced mazuva. the power of God with technology. We Taisa have simba reMwari replaced pakuisa the power of technology. God with social media. Pachinzvimbo We have chaMwari replaced taisa the social will media. of God with imagination. Tabvisa kuda Pari kwaMwari kumoda nekuda kuti munhu kwemudangariro azive kuti unotozwa chisanodze murume anonzi Abraham pataverengesa kuna Romans ari kunzi haana kutya, akagara pachivimbiso chekuziva kuti ambotisiya baba namai uende kunyika yandichakuratidza. Vana baba nanamai regai ndikutsanangurirei, murume wamuinaye uyu hamuna kumuwana makangwara. Pane denga rakakuzarurirai. Vana vamakabata ava hamuna kuvawana nekungwara. Pane denga rakakuzarurirai. Kutya kwamuri kuita hamuna kungwara. Pane denga rakakuzarurirai.
kuzarurirai Because they haven't utano defeated hwamina hwamuna kuhushandira pane akaroverwa pamuchinjikwa kana hwaakurema ngatidzokere kumuridzi webasa watakatanga naye ngatirege kumusiya akatisimudza ngatirege kumukanganwa akamotipa zvekudya ngatirege Let's not kumukanganwa. forget the one who is giving us food. Vamwe venyu maidya mbeva imimi, vamwe venyu makatanga kupfeka bhutsu makura imimi, vamwe venyu makatanga kuzodya zvinonaka makura imimi. Denga rakambokurangarirai makarisiya kupi? Zvamakudzwa vanhu denga rakaendepi? Zvamakufamba nepfungwa dzevanhu pfungwa yaMwari yakaendepi? Ndakupai title yandakaisa pasocial media ndikati inini ngatimbomuudzai zveMwari. Let's tell God again. Hatidzokerei timbonoudzazve Mwari. Let's go back and Timbotaurazve tell God naMwari. again. Let's talk to God again. Timboudza Mwari. Chii chiri kunetsa ngatiudzei Mwari. What is bothering Tirege you? Let's tell kukanganwa. God. VaRoma vari kuti haana kukanganwa. did not Makobva forget. ati kana makumbira When you chitendai kuti munazvo believe that nekuti you have baba it. venyu vanazvo. Because your father Havapererwi uye havakundikani. You will never lack and you will never fail. The Bible over right. Blessed is the man who trusts in the Lord. Because people have seasons, people have moments, but blessed are those who trust in the Lord. The man who does not perish, the man who does not change character, the man who does not lie, the man who is so dependable. Do we depend in Christ? Nature yaMwari kunonzwisisa kuti kana ndarwara ndinoporeswa naMwari, kana ndaomberwa ndinonamata kuna Mwari, kana ndakuda ndisina ndinokumbira Mwari. The nature of God. Why did he create men? Akasikirei vanhu. Kune vanhu vari kurera mhuri dzavo nemazwi evanhu. There are people who are bringing up their families with Kune people's vanhu vari words. kurera vari kuchengeta vakadzi vavo nemazwi evanhu. Kune vanhu vari kukudza vana vavo nemazwi evanhu. Kune vanhu vari kukudza vana vavo nesocial media, kugara pasi uchiverenga kuti paFacebook pakanzi chii kana mwana aita boyfriend. Instead yekuti nhumbu iyi yakabva kudenga, simba rekugadzira vana rinobva kuna Mwari. Chakabva kuna Mwari ndinochirayira netsika yaMwari. Chakabva kudenga ndinodzokera nacho kudenga. Kana mwana andinetsa handiende paFacebook. Kana mwana atanga kupleta musoro. Munoziva kuti izvozvo vanhu tiri kujairira Mwari. So wakapiwa mwana mukomana unonopleta musoro kuita mainini. Kuruka ma1-1 chiruka mwana wako mukomana. Murume nemukadzi muchirovana maoko kuti he is looking handsome. Vakamuruka ma1-1. Ivo vachumwa vegehena vachitsvaga ngochani. Unoziva here kuti kune mamwe makala ekuti ukatanga kupfeka unotanga kudadzirwa nomwono. Makazviona kupi zvekupuleta vana musoro? Ndakasangana nazvo paFacebook. Nhumbu yenyu makaibatira paFacebook here amai? Vamwe venyu vakatovabereka vana vaFacebook yacho musingaisi. Iyo Facebook yamakatanga kuziva nezuro iyi. Imi vembambaira nemanhuchi nemangai. Ndosaka vamwe venyu musikagoni kumwa 100%. Because yakanonoka kuuya. Wajaira mahewa anodhonza matama. Akawo. Tarisanai, tarisanai. Vanhu vanogadzira bhutsu magogo kavari pataita. Because vakagadzirira munhu ane tsapfu iri straight. But iwe wakaberekerwa kuAfrica. Tsapfu yako ine matumbu ayo yega yakati gaa. Tarisanai, tarisanai. Sei maAfricans achida kuita varungu?
sei uchida gumbo riri flati wakakura uchidya madhumbe? Kudza Mwari nezvauri, nyasha dzaJehovha dzakakuringana. Vamwe vedu izvozvi tikavatarisa so, musana ndewebrown, kumeso ndekwe-white. Haasi kutenda kuti the nature yekusviba yakabva kuna Mwari. Haasi kutenda kuti kusviba ikarekta. Kune vakaberekwa vari vatema. You were born black, be proud. Tap into the anointing in your black beauty. Take it. Amatadza kubvisa chegumi vachitenga mafuta ekusuka. Chokwadi Jehovha ngaatibatsire. Atidzosere panzvimbo yekutenda. Zvinhu zvatakatarisa pazvinhu. Munoziva zvakaita Satani akawanza zvinhu kuti tibve pakutenda muna Mwari. Akawanza maactivity kuti tirasike pakutenda. Vangani venyu vanononoka vachizora mafuta. But kana wangobuda mumba hatizozivi kuti wazora here kana hauna. Ganda raka. But iwe unenge uchifara because unoziva kuti wazora. But isationi. Ndichitaura newe kudai. Unoziva kuti vamwe venyu muri kufara kuti makatenga hembe nyowani. But anotoziva kuti une hembe nyowani ndiwe. Iwe wega. Because hakuna munhu amwe anotarisa hembe dzako. Tauya kuzonzwa Mwari, tauya kuzotaura naMwari, tauya kuzotsvaga nyasha. Tine zvinotinetsa zvatiri kurwa nazvo. Tine vana vane maripoti asina kumira mushe. Tine mabhondi asina kubhadharwa. Tine vanhu vari kutinetsa vatiri kutsvagira Mwari. Handizivi vamwe, asi ini mukandibvunza mangwana kuti mama akapfeka hembe ipi, even kuti praise yanga ine uniform ipi, ina handisi. Ndakagara ndiri color blind, kwandakakurira kwaiwe nered, maroon was red. Taingozwa kuti kune red, black, white neyellow, makara matatu. Zvenyu zvekuzoti kune vana hanzi vana ani vese hativazivi. Vana royal blue isa hatizvizivi. Brown, dark cream yese red. Ende tiri kutorarama mazuva ekurarama Jehovha wachitotiitira zvakanaka. Mota dzinotengekwa dzichitengwa, vana vanoberekwa vachiberekwa. Ndikaziva makara ndodya makara here. Ndine mwana ari kuda iyo mwana wangu adaidzira bhega asati ambondibvunza kuti ikala rudzi. Ndo basa raticha wekukreshi. Munoziva kuti Satani anogona kukurasisa ukatadza nature yaMwari, kuuya muchechi muno mukatanga kurekodha mhando dzebhutsu dzevanhu. Uri muno muchechi muno. Dai Mwari aimbotibatsira kuti tibvisirwe WhatsApp, ndofunga chechi yaipona. The damage that WhatsApp does in people's inbox. Izvizvi ndichitoparidza kudai kuna ari kutotaipirwa so. Haapo ari paWhatsApp. Asi hauna mafuta. Iwewe hausati wapedza nyaya dzako. Panzvimbo kungonzwa kuti Mwari uya anopa, Mwari uya anopindura minamato, Mwari uya harasise. How many promises of God do you know? Your depth of faith depends on the number of promises that you have mastered in the kingdom. The depth of your faith is dependent on the number of promises of God that you know. Because what you don't know, you can't call it. What you don't know, you can't provoke it. So you need to know a full set of promises. When you are praying, you need to pray in principle. You need to pray in scripture. You need to pray. That's why Jesu achipindura Satani ari mwana waMwari kuti hatingararami nechingwa chete. Munhu anorarama the word. Kureva kuti when you are called upon, you need to relate to the word. When you are called upon, you need to recite the word. When you are called upon, you need to know which promise is suitable for this condition which you are in. How many promises of God do you know? How many? Bobvunza munhu ari padhuze newe kuti zvingani zvaMwari zvaunoziva. Faith depends on specific promises God has made. Abraham, for not wavering in unbelief but growing strong in faith, being fully persuaded that God was able to do what he promised. Abraham was fully persuaded that God would do what he had promised. Meaning to say, he had a promise.
In that understanding of the promise, his faith was unwavering. What promise are you based on? Hazvina kuipa kuteerera vanyabadza vachiti invite a friend to church. But when you are invited to church, don't remain being a visitor of the person who invited you. Be Jesus' visitor. Rega kugara uri munhu wevanhu. Vamwe vedu tinotenda nekuda kwaana mai vedu. I loved the youth item. Yanga ichiti kutenda kwedu kwakavakwa. Our faith is built on the faith that our parents have taught us. But we need to outgrow what our mothers have taught us. We need to outgrow the prayer of our mothers because they are not eternal. They shall die one day, and we need to continue our lives using our own power of prayer that is not resting on our parents. Mai vangu vari vapenyu, I was assured that every Sunday before I minister, she will pray for me. I was assured 365 days that every Sunday before I minister, she was going to pray for me. But she's not there anymore. Can I repeat this? She is not there anymore. And zuva ravakafa harisiro zuva randakarega kuita mufundisi. Meaning to say there is a day that you need to use the word of God in you. You need to use the promises of God in you. The Bible says, my people are perishing because of lack of knowledge. Meaning to say, anyone who does not have an understanding may not survive in storms. Every tree can stand, but it's not every tree that stands in storm. There are trees that only stand when there are no storms, and there are trees that seize every season. You must be a Christian that can stand in storms, that can stand in seasons that are trial. You should be a Christian that can withstand pressure. Can I repeat this? There is no true servant of God that he has never been tested. There is no true church that is not going to suffer persecution. There is no true family that is not going to suffer persecution. If you are a family, you must stand the storms. There is no surviving marriage that does not pass through storm. There is no surviving relationship that does not pass through storm. There is no surviving anything that has life, has storms. The word of God does not say everything shall be easy. The violent shall take it, and shall take it by force. I'm grateful for my wife, because I'm still a husband, because she tolerated nonsense. Not once, not twice. Because it's a personal decision. Kuti varambe vachinzi maijiriji. And it's also a personal decision. Kuti ndirambe ndichinzi murume wemunhu. Because zvikonzero zvekumusiya zvaivepo. Because she is human, she makes mistakes. And you suffer from storms. Can I repeat this? Kana makauya kuchechi mukafunga kuti nhamo dzedu dzapera pamakati Jesu pindai moyo mangu, ndo pamaitotanga kuti 1 kuerenga paalphabet kuti A, B. Kureva kuti hondo, the deeper your roots becomes, the stronger the storm. There is no tree that should not survive. That's why I need to understand the nature of God. God is not saying to Joshua, I've given the Amorites in your hands. Go pass by. He's going, go and fight. I've put them in your hand. And in fighting, he had to withstand the storm. Yekutoti zuva rimbomira apedze kurwa. That's why vazhinji venyu makagara mumba musingachadanani. Because pamakapinda maifunga kuti kudanana kutengerwa machocolates. Vese vamunoona vachisana pamastatus. Mama acho atori masori aya.
kune zvine zvatoitika woti vari kudanana nyamisirwa munhu atokumbira ruregerero atya kuenda in person. Mamwe masore zvezvabvondoka nekuseri imi mukati amene avo vari kudanana havasi kudanana vari kukumbirana ruregerero. Kune mhepo dziri kusimuka varume nevakadzi. Imbotora kawa unofunga kuti akanaka kugara naye 2 days ukasamudzosera kumuridzi wake. Unomudzosera kune muridzi wake ajaira unhu hwake. Kune hondo dzinorwiwa kuti tirambe tiri vanhu, asi Mwari anotipfeka nesimba dzekukunda hondo dzepanyika, but hondo dziripo. Ndosaka pakangonzi mutsvene ngaatange kukanda dombo. Vaitova nevapirisita pavanhu vakatiza. Vaitova nemasanhedrin pavanhu vakatiza. Vaitova nemalevites vachengeti vemutemo but vakatiza. Kureva kuti vanhu vaive nenyaya dzakavatadzisa kukanda dombo. Kureva kuti panyika yevapenyu panorarama vanhu, hapararami ngirozi. Ndiani ari kuda titore demonstration izvezvi tikumbire Mwari vaise upenyu hwake for the past 48 days. Ari kuti ini mufundisi ndigere hangu zvakanaka, tikuteerere kubasa kumba nekumashopu tione. Mumwe wenyu unofoira padressing chaipo. Iye wakatopfeka ndesande kai. One, ari kuti mufundisi inini ndiri padhuze naMwari, itai Mwari wenyu aratidze kwandakaswera the past 7 days, muone kutendeka kuri mandiri. One, manyararaka kuratidza kuti muri vanhu. Tarisana, but nature yaMwari manje ndekuti when you believe in him, he tailor-made you that whenever you make a mistake you have room to say sorry, you repent. Hatingagariri mukutadza kuti period of grace. We need to repent. We need to understand that we fear the Lord in, day out. How many promises of God do you know? How many? How many promises of God do you know? After all, I will release you. Don't worry, chipo chenyu chamandipa chamaifundisi ndoda kutonochidya. Handida hamuna kunyora maamaunzi ndichagovana nawo chinyararire. Maona muzukuru, vakomana musagare nevazukuru. Vazukuru vari dangerous. Vachimwana chimufana chijaindisha. Chandigadza pasi chimwana chasisi. Chachitonyengerera take away. Iyo chichengetwa. Nomutina kamudza vanhu fana chakurwa nebhandi. Sekuru hamuna kukomenda kuti gogo wakachena. Apa choda kuisirwa nyama yakawanda. Vana vazukuru havasi right. Every day no chinotanga gogo munorova mucheno. Ava chinozoti kana chabva kuchechi chinobva chanzi wa. Makambomuona here achimira pamberi. Nasira zuva ragogo maona mukomana anga aine confidence. Achimira. Ndiani akambomuona pamberi apo? Izvozvi uchanzwa tisati asvika mumota anenge atopinda mota yagogo gomaona kuti nhasi nanjisipaka. That is the joy of the family. Iwo wako vazukuru vakati vana vavakwasha vakavadzinga mumusha. Iwo wako vakavadzingirira nemweya yokunyima. Vangani vanhu vamakadzinga mumba kwenyu vamaifana kugara navo. Nature of God is you accommodate people. You love people. God is love. He needs you to love your relative. He needs you to love. Do you know the strength of life is when you have opportunity to give life and you utilize it? The confidence in God lies in knowing his promises. The confidence that we have, where do we get our faith? Our faith comes from knowing his promises. You can never have pure faith yekutaura naMwari uchiti zvatoita when you are not trusting in his promises. You need to trust in God. Can I tell you this? There are so many strong people that I trusted in.
but vamwe vacho vakatonova nashe. Kumanikaland, where I grew up when I was in my initial ages or my primary phases of faith, there was a man called Mufundisi Namo. How many of you have heard that name? There was a man called Mufundisi Namo. My first time, kuenda ku youth conference, vanhu vaiita zvemababy, vakagara vari tutu. So my fear was, I didn't have a baby, but I wanted one. But I didn't have one. So manheru pataizosara tichinamata, usade kutarisa kuti mufundisi wanga uri Ivho, wakaita mangani mabhebhi? Ndiani baba vari kuti ndisati ndarorana ndisina mabhebhi, tikumbire Mwari varatidze mabhebhi ako? Munosara musina vana baba muno. Titore mutape tikuise apo, toona kuti mai Mashawa ndiwe kutanga. Vanotiza. Vanhu vakaita mabhebhi vasati varora. Nzwisisa zvandikutaura. Newe uri kuseka unga uri bhebhi reumwe munhu asi irowo wakagara naye. Muri kuti mutape nditore mai wane vanoimba apa vanotaura nendimi titaridze maboyfriend avo before baba vauya. Vanhu vaiita mabhebhi. So mira ndiparidze. Saka ndaifunga kuti saka ndichaita sei kana vamwe kuti tinorara handina bhebhi. Ndarangobata bhachi rake so. Ndoda kuratidza kuti Mwari vanoita minana. Akabata bhachi rake so. Vari mumhepo ka varamira. Baba ndaakusiya vana ava vachinamata. Kusvika ndadzoka makuseni. Vange vachitsvaga nyasha muvazadze nemweya. Vanhu vaiumburuka pamusoro pemabhebhi avo vasingavaoni. Vanhu vainamata usiku hwese, vanhu vaitaura nendimi. Vakatozoziva kuti tiri kuitei mundaratsoka. Mwari vane tsika yekuita zvinhu zvisingafungwi nenzeve. Pacho pauri kufunga kuti unoita musikanzwa kuda Mwari vanenge vatendera havo, vanogona kurambidza. Mundara nhamo izvozvizvi, but pava rinopera. I saw him now. Memory is gone. The memory is gone. He's suffering from what you call dementia. He can't remember me. Baba ndini ningi. Wekupi. Baba ndoda kupai mari chi. Hawa rinodi. Rinopera. Saka na wine nganga yako ndunge. Yawaiwimba nayo kaizosuka dzokera kwa chipinga haichiko. Vaiponana ndunge vakapererwa. Kureva kuti ndiri kuedza kutaura kuti we need to rely on God. Every man who is clothed with power, that power has a limit and that power has a time frame. Nevanhu vese vane simba, nevanhu vese vane mari, darai nevamwe zvakanaka, ichapera. Uri kuseka? Can I remind you, vana mama, vana mai vese vari pano, masketi ese nerunako rwese ruchapera. Pane mazuva ekuti even mukageza panze, zvinongonzi ndigogo, imi nekunaka kwenyu kweso. Hande kumusha kuchemberoko, kune chembere dzangobuda panze dzotogeza. Zvonzi handi gogo ava muvazivi here, vangofanana nechimwana chidiki, runako rwakapera, tsapfu dzakapera, chipfuva chakadini, chakapera, chisingaperi panyika ndiMwari. Ngativimbei naMwari vamasimba ose, zuva richibuda, zuva richinyura, gore richitanga, gore richipera, nekuti ndivo vega vasingaperi. That's his nature. Neni chaye ndichapera. Ndofunga wakutoona masainzi ekudzikira. Kudhara ndairova all night ndega 8, 9 to 3 ndichiparidza ndichisvetuka ndichita zvese, but not anymore. Ndikadaro ndoda 2 days of recovery, ndichisirwa mvura ine hani nekutowewa makumbo. Simba rakudi. Praise him. Muri right.
Obedience is something that we draw from the flowing of faith. Your obedience depends on the faith that you have. Let me give you an example. If someone says, let's go to Zimbabwe at 12, for you to pack your bag, you must know that that person has capacity. Vangani venyu vane hama dzavo dzekuti akavaudza kuti ndichauya kumba unozoti kungosangana awi. Vangani venyu? Ko vangani venyu vakanyepera vanhu kumusha kuti muri kuvatengera fertilizer mukasaendesa? Ngatimbosiye hama iwewe. Vangani vanhu vekuti ukavaudza kuti ndiri kuuya vanozoti uri kunyepa? Ini ndine vanhu even pachechi pano wekuti even akasimudza ruoko achipleja iyoyoyo ndinobva ndaudza vamuti kana mai mugando kuti highlight that one. Mushande nedzimwe iyo just highlight it because pese panosimudzwa maoko ashayikwi asi haunzi. Musatarise pasi. Hakuna ere hama dzakadaro mumhuri dzatinadzo. Hatidzokerei kumba kwedu tisiye chechi. Hatina ere hama dzatinadzo dzekuti akataura azadzisa. So the obedience that we have in Christ, kuti ugone kuteerera Mwari, you must have faith. Kuti ugone kunzwa izwi raMwari, ugoritora sechokwadi, you must have faith. Where does the faith comes from? Faith comes from understanding the nature of God. What does God do? And also faith is drawn from the number of promises that you have mastered in you. Inini wani chinhu chandaka master kubva ndiri mudiki ndechekuti ndinogona kurwadziwa, ndinogona kuremerwa, asi Mwari vanozongova Mwari. Ndo chinhu chandakadzidza kuti maseasons haana kufanana, mwaka haina kufanana, nguva yekurarama haifanani. Ene ndakadzidza kuti dzimwe nguva handizi superhuman. Ndine mazuva andinorwadziwa, ndine mazuva andinofara, ndine mazuva andinogamuchirika, ndine mazuva andisingagamuchiriki. But chandakadzidza ndechekuti Mwari havachinje umwari hwavo nekuda kwepauri kupfuura napo. Mwari vanongoramba vari Mwari in a storm. Mwari vanoramba vari Mwari on a party. Mwari vanoramba vari Mwari pamuchato. Mwari vanoramba vari Mwari papati. Mwari vanoramba vari Mwari musi wavatenga mota. Mwari vanoramba vari Mwari musi wavabirwa mota. Mwari vanoramba vari Mwari musi wavadya ukaguta. Mwari vanoramba vari Mwari musi wavarara nenzara. Vangani venyu vanozviziva kuti kana wapedza kurovana nemurume wako vheri manyatsa kurovana maroverano enyaya, Mwari vanenge vachingori Mwari. Vangani venyu vanozviziva izvo kuti mapedza kutukana. Kune vanhu vanotukana wedu we imomu mukati umu imbovhurai maWhatsApp evanhu. Kune vanhu vanogona kutukana kubva makuseni na8 kusvikana makuseni 8 am kusvikana 8 pm ukafunga kuti havabiki musi iyoyo, vakabika vakadya sadza vakapedza vakasimudzira futi kutukana. But mukutukana mave imomo Mwari vanoramba vari Mwari. Wait, not only that, gore rinouya nemwaka unouya vapedza kutukana vanenge vachienda kulebha. Kureva kuti kutukana hakuvakanganise, itsika yavo. Vangani venyu vanhu vamaifunga kuti vacharambana asi vari kutochembedzana. Iwe handi waiti uchaenda gore nouya. Ndaitaura nomwe mukati tikanzi mufundisi kana mwana wangu ane 3 years ndichamusiya murume uyu. Panga ane 3 years vanga vatone nhumbu ine 8 months. Kureva kuti vari kutoda dzimwe 3 years futi kuti mwana uyu aite 3 years. Kunyepa here. Vangani venyu vakati ndichamusiya murume. Kana vamwe venyu vari kunyepera vanhu kuti havasi kuramba varume vavo nekuda kwevana, iye achimudaki. Ndosaka muchinyepa imimi vanhu vatema chiti ndakumhanya kumusha ndimbonoona vana. Ivo vana vacho vari kuboarding. Unoti hatizivi. Uri kuendepi? Ndaitaura naProfesa Nyabadza. Ndimukoma wangu pakukura tose. Ndaamufundisi ndagarisa kuworkshop. Regai ndimhanye ndimbonoona vana ndikati mukoma taurai chokwadi. Muri kuendepi?
Rahab the Canaanite, pana Joshua 2:6. She expresses faith in God of Israel, telling the Israel spies that she knows the Lord has given the land to them. That knowledge yakavana Rahab yekunzwisisa kuti this land has already been given to the Canaanites. That was the source of her salvation. Kureva kuti the moment she acknowledged that Canaan was already in the hand of the Israelites. But inonamata vana baba na mai, ngatimboshandisei maverses. We need to know how God works for us to tap into the anointing. Moses, he overcame personal doubts and fear and his speaking abilities to take out Israel. Paanobvunza Mwari kuti kana ndasvika ndichati ndatumwa nani, vachandibvunza kuti ndimi Mwari vapi, zvikanzi uchati ndichava vandichava. What am I saying to you? Vana baba nana amai, ngatirege kunamata tisinganzwisise Mwari watinonamata. Nekuti tikasavanzwisisa tichanzwisisa vanhu vakatitenderedza. Ende mukunzwisisa vanhu over God tinorasika. Ngative nechikristu chekuti ukagara muSouth Africa unonamata, ukaenda kuZimbabwe unonamata, ukaenda kuCape Town unonamata, ukaenda kuArab Emirates unonamata, ukaropafadzwa kuenda kuUK unonamata. Nekuti hausi kuziva vanhu vakakutenderedza, uri kuziva the nature of God whom you worship. Vanhu vazhinji vakashaya vanhu vavakajaira vanotadza kunamata. Ivo Mwari varipo. Regai ndichipedzisa. How do we trust God? How do we trust Him? How do we trust in God? How do we depend in Him? How do we provoke His grace? How do we sink in Him? We need to understand every attribute of God, every characteristic of God. Every attribute. Munoza pampache ndaizvitarisa. Ndikati kune vanhu vekuti pavakatendeuka, they started believing that now problems are over. And these people, they suffer setbacks, they suffer disappointments, they suffer heartbreaks. And there are people who are even suffering inside them because they are looking in perfection in themselves, whereby you condemn yourself. You can't forgive yourself because you don't understand the nature of God. When you do not understand the nature of God, you have a habit of self-condemning yourself. Why? Everything that happens to you, you find the devil in it. Pamwe pacho pasina Satan, vari Mwari vari kungokusimudza. Hana akabatwa dumbu naMwari, Rachel akabatwa dumbu naMwari. Pakanga pasina Satan. Mwari vaivapfuudza nepavaivapfuudza napo. Kureva kuti sometimes if we don't understand the nature of God and we believe in God of positivity without trials, pamwe pacho tichatuka Mwari, tichituka Satan, pasina Satan, when God is busy grooming us. Do you know that sometimes God separates you and isolates you to make you grow? Sometimes God takes away people that you trust and you depend on so that you start to depend on Him and trust in Him instead of fellow men. Sometimes Mwari vanorega basa rako richipera kuti vambokuguruma vakuendese to the next level. What I've realized with God is if He wants to take you to the next level, He strips you first. When God wants to take you, this is the nature of God. When God wants to take you to the next level, He has the powers to strip your current status, build you to the next level. That's why you see, when God wanted to appoint Saul as a king, vakamubvisa mcomfort ya baba, vakamubvisa in
because the father was a ruler, he took him out of the comfort zone. Vakanomupa basa remuranda, rekutsvaga madhongi. When God wanted to make David a king, he made him a shepherd where there were lions, jackals, hyenas, and everything, so that when he is coming to the kingdom, he had done the bush training. When God wanted a queen, he went to Esther, an orphan. Kureva kuti when God wants to use us, sometimes he takes away our comfort for the glory of his name. I always ask God questions. But why this? But also, this was done for the glory of God to be exalted. Munoziva kuti vamwe venyu izvezvi ndichipedzisa. Unogona kutombopfuura nepanorwadza ukafunga kuti pamwe hazvisi kuita. But zviri kuita. God is just testing your patience. God is just testing your resilience. God is just testing your power, your endurance. God is just testing your mindset. God is just training you to understand certain things. I always say to people, you can tell me, Kuti Pastor, I don't have 5 rand, and I fully understand because I've gone through it. But I always tell my daughter, I've got a daughter who is 14, and we sit sometimes doing daughter Teddy's talk. But I was traveling 11 Ks to and 11 Ks back. She says, was that normal? You see what I mean? Because I sat up for an nepo. It doesn't mean that I have challenges. God will give you my challenges. Season yake, mwaka wake. You see what I'm saying? But we need to be ready for challenges. We need to be ready to understand that in every challenge, God will see us through, but it doesn't remove the challenge. Okay, the last part says, "Oh Lord, you have not forsaken those who seek you." We need to seek the Lord. We need to pray. We need not to get complacent. We need not to get carried away. We need, do you know one thing that I've realized? People love God so much when they don't have. When they have, they forget. People love God so much when they are looking. When they receive, they forget. Munoziva kuti Mwari akakupfudza neimwe nguva autoteereri even makuwa. Autoteereri even nyaya. Autoteereri the taste of food. Autoteereri the taste of God takes you. But ukazowarairwa zvanaka, you may forget. Yozizvi vamwe venyu muri muno makakanganwa kare mauriri amakaita. You forgot my promises avakaita kuna Mwari when you did in the earth. When you received, you forgot. Funny, and not a balance of priorities in the spirit. What I am now before I have, I need to maintain it when I have. Because what has brought me here, I must not forget it. What has brought me this far? I want us to pray. I want us to pray. The prayer that we need to make today is, God, I need to know you. The intercessor asked for this prayer in a different way. God, I want to know you. I want to understand you. For me to stay in you and work with you. Reveal unto me who you are. Ndiratidzewo Mwari kuti ndimi ani, so that I know you more. God, I need to know you more and understand you more than any other thing that I can ever understand. Of course, I know people are looking for certain things, but I want you to pray that God, you must know more. I want you to trust God this afternoon and say, God, you are a miracle worker. You does miracles. One of your nature, it's miracles. You have used your people to stop the sun. You have used your people to stop the rain. You have used your people to stop the storm. You have used Peter to walk on water. I need a miracle.
I need to understand you in the power of miracles. I need to understand you in the grace of miracles. I want to understand you in your power. I want to walk in your power. I want to dwell in your power. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari wezvishamiso. Tinaye Mwari weminana. Tinaye Mwari wezvishamiso. Hallelujah. Wezvishamiso. Hallelujah. Wezvishamiso. Hallelujah. Zita renyu ngariremekedzwe masikati ano. Mwari wekudenga tiratidzeiwo nyasha. Mwari wekudenga tiratidzeiwo mufaro wenyu Mwari. Tikuzivei musimba renyu Mwari. Zvatinogona tiite, zvatisingagoni Mwari wekudenga tigonesei. Baba ndiri kunamata that we understand your nature. We understand how you work. We understand how you do things. Baba tibatsirei kukuzivai. Baba tibatsirei kugara mamuri. Baba tibatsirei kuziva zvamunoita. Baba tibatsirei kuziva unhu wenyu Mwari. Tirarame munecha yenyu Mwari. Tirarame muwepo wenyu Mwari. Tirarame mukugona kwenyu Mwari. Tirarame muwepo wenyu Mwari. Tirarame musimba renyu Mwari. Baba ndinokutendai masikati ano. Zita renyu ngarikudzwe. Zita renyu ngariremekedzwe. Mutibatsire kukunzwisisai in season and out of season. Mwaka wese Mwari yatinorarama. Tirarame nekuti muri Mwari. Zita renyu rigokudzwa. Hallelujah. Toda kuti tifambe nenguva dzedu tigopedza now.
toda kuti tipe kunashe. Patiri kuenda, let's go and read more about the nature of God. And let's keep praying and praying and praying. We have been passing Nepanorwadza to the church. We are praying, we are acknowledging your prayers. We are acknowledging what you are going through. To many you don't know, but we lost one of our cars through a fatal accident. We nearly missed